ndadzokera kudaro kutora bhegi ndakabva ndabira naro ndasvika pamba. Ndaapamba ndakapinda mumba nebhegi. Ndapinda mumba nebhegi ndarara usiku. Ndakazwa bhegi iro riri kuti endesa bhegi kwachirara. Endesa bhegi kwachirara. Anditi bhegi rakuenda kuna Chirara. Mazona ndo maonera tiri kuita because iwewe Chirara waenda kuita shamwari, waenda kuita bhururu, waenda kuita hama yemunhu uyu. Because munhu uyu haana kutaura zita rangu, haana kutaura zita raShehumani, haana kutaura zita raNyakurimwe Sabhuku, asi watendesai pana Chirara. Hamuna kutonga zvinhu direct. Imi muri kuti iri bag beya ngwambo. Bag iyi rakanongwa ngemunhu wakadza kunonga. Uri kurwara ngauya abudire kuja. Sikeza ndetaka. Anditi mbudzi kadetele panono baba. Ine kudziro imwa. Godyoyo ngauya abate bag iyi. Asare inde bag kuti munhu akatotawa. Shimbo mirai mbijana. Kwete kuti mungataura kuti zvinhu tobuda apa iyi. Shimbo mirai. Tinoziya baba. Kwete besu zachara kune masigiro. Ndati bag iri kasazoroka ari munhu kwachara kwara munhu. Kwati une wapuye bag iyi. Munozodini ngo idini shenasi. Bag ndire. Hata zvinangisa zvanangisa nemhayo zvirimo zvese. Zvirimo zvese. Izvo tataura kuchiita manje nebhegi iri kai. Handiti paipa pekutanga tabhatiri tese zvakanaka mumashure umo nedare rese apo. Tiri kuwirirana kakudisisa hatibudi pamurodhi inenge yataurwa nemunhu unonga abudirwa. Handiti ka pamusoro saka zvine munoona mhayo wangu nyaya yebhegi isisi hatisi tabereka wanapa anokuzviona mai takambofunga kuti mabhegi ma100 mozi mabhegi takaenda kuruwangu wakati mabhegi angoguma pa 180 anokona ewana wari mununifeti wari mapesi wese anozviva izvi nini hana kushora ba ndo mutongero wenyu asi nini ndiri kuti mabhuku ekutonga hamuna beshi. Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Regai kwidze maoko tiomberana na Gumbi uri pano. Baba wangu. Regai kwidze maoko ekuomberana na Ishe Sahumani pamusoro. Naizvozvo tirikuda kukwidza maoko edare raIshe Muponda renyere. Apa tatiri kuchingamidza Sahumani wapinda mudunhu raMuponda. Ndiye tatiri kuchingamidza. Hatitangi taombera naisusu ba tisati tachingamidza munhu. Tinotanga tachingamidza munhu tozoomberana, tozotaura nhau tachingamidza munhu wauya watishanira. Takuti tikwidze maoko, tikatapedza tozovhura dare. Tozopa anotivhurira kuti namatira, tapedza kunamatirwa toenderera mberi tovhura dare racho. Harisi dare basa izvozvo sekutaura kondaita kuti hatisi kuita dare. Chikonzero cheizvo ndataura, mese mazvizwa handidzokorori izvo ndataura. Pamusoro nyere tikwidze maoko kuti tienderere mberi nezviri pamberi. Pamusoro takuti tivhure
tigare tione maendere ekutaurirana tese tinzwanana. Tatisina hedu kuti titaure kuti vari apa vari kutora vakamira sei, sezvo tatisina kunyatsa kuzvitaurirwa. Asi regai titi panoitika chimwe chinhu, pane zvimwe zvinhu zvinoitika izvo tinenge tisina kuronga kuti zviitike. Asi regai tiwape nguva waite saizvozvo nekuti tatisina kuzvironga. Taisanzwisana ka? Nekuti wese tingangotambudzika kuti zvaita sei, muponda haana kudaidza munhu ba. Because isusu harisi dare ba. Saka muponda haana kudaidza munhu. Hatitanzwisana. Kana paine zvimwe isu tati hatisi kuda hatina mibvunzo yetinoda kana kutaura zvakawanda. Tichataura zvotoda kutaura tobva tapedza. Wauda kumangara womhangara kuti itongwa haitongwi ba, tobva tapana date nekuti musi wakati itongwe. Tobva tapedza. Tinoremekedzawo Ishe Saumani wedu ngekuti ndiye umwe wedu watinaye. Ini nomuremekedza sabangu nekuti igumbini ndiri gumbi. Sazonyanya upatika bawi kuti zvinodaro ngei, ndiri kumuremekedza. Ngokuti ndoda kuremekedzawo kwangu, asi ndiri mwana wepano, muzukuru wenyere. Regai tikwidze tipeiwo munamato wakakodzera vanotipa munamato wekuti tivhure dare. Anyone wasikirwa nezvekuda kutipa munamato wekuti tivhure dare? Alright, Sasha ukuru atipe munamato. Tikotamise uso wedu tinamate. Muzita renyu Baba nereMwanakomana neMweya Wanoera. Ishe wedu makatendeka panguva ino taungana sevana venyu, Mwari wemasimba ose, pane zvinetso, pane zvinoda kugadziriswa. Tadana mweya wenyu pakati pedu, mweya unotapira pakugadzirisa zvinhu zvese zvifambe nemutoo wazvo. Mbiri yese ipiwe kwamuri, zita renyu rikudzwe, rinamatwe todzosera mbiri kwamuri muzita raJesu. Amen. Mazvita tinokumbira kuti tichizwe muchidimbu, tikatazwa mativi akakodzera ane nhau iyoyi kuti tiungane, then toona kuti tatisusu hasisi kutonga nditi tobva taona kuti toita sei. Wari kuda kumhangara womhangara kunoku kwamuponda, kuti yakamangarwa kwababa vangu izvo hatisire nazvo. Yauya kunoku yochimhangarwa, kuti yauda kumangarwa womangara, wauda kumangara. Kuti pasina uda kumangara todhisimisa toenda kumba. Tine urombo naizvozvo. Chiendera imberi. Regai ndipe vakati vange vari panhau iyo pamusoro iyi. Ndiri kuona apa senhau yedu matsanangudzirana tatakaita naIshe Humani pamwe naSabhuku Nyakurimwa na uyo Timburwa. Ndinofunga wese waripo wana Timburwa di. Na ko Sabhuku uyu Nyakurimwa uripo. Alright. Ishe tatomona uripo. Nhau yedu iri pakuti tionesane, kuda kubatsirana. Chishona chinoda kudzidzisana. Kudzidza hakudini, hakuperi, tinoramba tichida kudzidzisana. Saka muri kuona taungana pano nhasi nenhau iyi yakabuda kwaIshe Humani. Yakabudira pana Timburwa. Iri nhau yebhegi ranyakuenda Martin Machika. Saka zvakanaka tisingadi kurasika hedu stereke, tawaona wasvika ngatichiwaone futi pano izvozvizvi, ngawasvike tione kuwatambira, tizvisirewo nezvinhu zvinotenderwa. Masvika tamuona, tisirewo apo tione kuenda mberi. Vana Timburwa
tiitirewo zvinoitwa pachivanhu chedu isusu tinozviziva. Nyangwe neni ndikasvika kwaShe Humani handisviki nekugara muberere, ndovanhu vasvika kuna Ishe ndokumbira ndiro, ndakumbira ndiro ndotaurira Ishe kuti ndava pano kuitira kuti ndichengetedzeke kana ndasvika paIshe. Saka izvozvi tese ngatiite redi, tione tese saizvozvo. Kana pasvika paine mumwe ari kuda kuzofunga hake kutaura pamusoro penhau iyoyi asiri pamazita yanenge ndambobva kutaura paya, aiwa tenge tichitoita zvekupana mukana. Panapa hatitenderi munhu anotaura akanongedza mumwe munhu, hatitenderi munhu anotaura kutaura nhau yake wodzosera maziso ake kunotsvaga vanhu vari uko kana kutsvaga vanhu vari kusaidhi rekuoko, kwete. Nyaya tenge chida kuizwa toigadzirisira kunoku, tombotanga kuirova-rova nyaya sezvamazwa sekretari achitaura, totanga kumboidzwanya-dzwanya kuti ione kusumuka zvakanaka. Nyaya iyi yakasumuka nenzira dzayo dzayakasumuka nadzo. Saka hatisati tati inzira yakanaka inzira yakaipa, tichachizvigadzirisa manje mukutaura kwatichange takuita izvozvi. Asi izvozvi chekutanga chatirumboda ndicho icho checho. Masvika hongu takuonai, asi hatisati tazviziva kuti masvika mapano pamuponda. Ndiani huyo? Nditimburwa. Right. Ndinofunga zvizhinji togona kuzvizwira mukati. Saka kuti zvinhu zvedu zvitiitire zvakanaka, zvitibatire nguva, tangada uchitokumbira manje kuna Timburwa uyo kuti Godfrey aripo here? Alright. Ndiye ramba henyu muri papo, ndiye Godfrey Timburwa uyo. Alright. Chimbogara henyu pasi. Saka tanga takuda kukumbirawo ninge azi Timburwa Morris uripo here apa? Kotawirirana azi takawirirana kuti muchasvika nyaya yedu taida kuiitira kuHumani handiti? Tibva tazoona nezvikonzero zvechiitiko chakaitika mumashure chakonzera kuti isusu titadze kusvika kupi? kuHumani. Takaona sezvinhu zvakaitika zonapo zvikava nenyaya dzimwe dzakabobuda, tibva taona futi kuti hazvichaiti kuti isusu tigone kutakura vanhu kubva kumusoro uko totora vanhu panapa todzika kuHumani. Robva raita senge dare, iro risiri dare pasina akamhangara. Handiti makaona hapana nesumura yaishe yakasiyiwa pamakasvika pano zviya payaka. Saka izvozvi zvitachisvika manje pekuchigadzirisa nyaya yedu kuti tione kana ichida kutonga toda kutoionera izvozvi kuti inoda kutonga. Saka tatiri kukumbira kuti muye mumbotipo huchapupu hushoma shoma kuna Godhi uko, tichadzokera zvaaripo tichimuona. Mumbotipo matangiro enyaya yebhegiri, masvikira rakaita mumusha wenyu, mabudira rakamboita mumusha menyu, nekudzokera zvakare mumusha menyu, tichimboteererawo ruzhinji ruchiteerera. Saka pane kabhenji kari panapa kuno kumberi uko, uya henyu kumberi kuno, munogona kutaura makagara apo asi makatarisa kunoko. Apa uya henyu apa pane bhenji. Ani?
Alright, wakumbira kuti ndatikumbira kuti mama wavo ndiwo wakasangana nebhegi richazvo ndiwo atitombozwa then awa tichaudaidzawo zopawo zvavanotipa. Tikumbirawo maitimburwa muye apa pano pamberi apa mumbotitsanangurirawo zvakazara, musasiyirire nokuti mukasiyirira kuzodzoka kozvinhonga hazvizonhongeki. Tese tiri kuteerera. Agara henyu papo. Ndotaura muite kuti ndisikei. Pakanaka ipapo. Munotaura muiti sumudzei izwi mbichana handitika. Kuti vamwe vese vadini? Wazvizwe. Wakomana vari kuseri uko kuseri kwakanyanyisa maningi munogona kubudawo muyuyawo kuno. Chimwe chinhu zvepamusoro chasarira icho chezvo. Panapa ukadaira kana kuti ukangoamba nekuti hazvisi zoba uri uko. Aiwa unobva watongonanga kunoku kubva ikokoko. Woya. Obva waisa apa iripo inozi cheka mari yatisinganyori kana bhuku totoka taivharira pasi tenge tichida kubva kwauri. Wounza padare pana. Saka uchitori nezvekutaura uine zvekuda kutitaurira kana zvekuda kutibatsira zvoda kutaurwa namamapa hauambi nekuti masirira iwewe uri uko unosumudza maoko tozokupa mukana wotaurawo zvinhu zvako zvaunenge uda kutibatsira nazvo panapa nokuti isusu izvozvizvi saka maitimburwa zita renyu rekutanga ndiani? Priska Timburwa. Tinokumbira kuti mutipo nyaya iyo yebhegiro. Pamusoro imadzishe edu, pamwe nemasabhuku edu, pamwezve neavo vatiunganirawo vadare vese. Ndini mai vaGodfrey Timburwa. Mwana uyu ungoti aigara kwaChipuna, aiuya aigara pamba pake kuno musha wake. Saka mwana uyu ari kwaChipuna ikoyo wakauya rimweni zuva ainditaurira asina bhegi ba kuti mama ndakanonga bhegi padhuze nenzira yekuenda kugadheni iriri paGuzhu. Ndikati wakanonga bhegi rakaita sei? Kazi yakaita kiti yebreki. Asi handizi kuiona musindada ina mapombi. Penda kutora mapombi kuti ndisiya ari mumbandende Harare. Ndipo ndasangana nebhegi iroro riri muGuzhu. Ndini wazorinongerei wadini kusiya bhegi iroro riripo? Mwana wakati aiwa maiyo ndandoti ndikati regai nditore bhegi ndende naro. Zvino riripi bhegi? Ungoti bhegi ndinaro paChipuna. Ndipo ndabira naro kumba. Dai wasiya riripo mwanangu. Kiti yonge yani. Mune ikiti yacho yakadini. Kasi ikiti yebreki mama. Saka ndandozwa kuti rekai ndiritore. Ndambotoenda ndiya ndidzokera kuti nditore bhegi iroro. Ndadzokera kudaro kutora bhegi ndakabva ndabira naro. Ndabira naro ndasvika pamba. Ndapamba ndakapinda mumba nebhegi. Ndapinda mumba nebhegi. Ndarara usiku. Ndakazwa bhegi iro riri kuti endesa bhegi kwaChirara. Endesa bhegi kwaChirara. Kazi ndakapatika. Ndikati zvino zviri kurevei ibhegi iri ndauya naro here chii? Kazi ndakasimudza bhegi. Ndiri kufunga kuti pane chirimo here mubhegi chii? Kazi ndariteta apo ndabva ndauya ndarara ndabatwa ngehope. Ndizwe ndati simudza bhegi udzokese kwaChirara. Endesa bhegi kwaChirara. Kazi ndakasumuka ndibva ndamira mumba. Ndonangisa ndobva ndabuda kunze. Kazi ndioni mumba hamuna chiro chirimo. Bhegi inini nebhegi tiri wai. Kazi ndada kuti ndirare ndabva ndaita mutonono kwauputa foya rangu. Kazi ndizwe zvendatiendesa bhegi kwaChirara. Kazi ndakanyarara. Kwabva ndati gai ndiriburise panze. Ndobva ndagara mumba handisakazorara. Kwakuenda koononga mazhanje yake. Adzokera usiku bhegi riya unaro. Kwaupinda mumba, apinda mumba. Warara futi usiku. Kazi ndizwe zvemaiyo
rakabvira uzi bhegi endesa kwaChirara, ndakutoita zvekuzunguzwa bhegi ndatiendesa kwaChirara. Kazi kwakuzunza bhegi riya kuti mubhegi zvimwe mune chinhu chirimo here chiri kunditi endesa bhegi kwaChirara. Kazi ndakatsveta bhegi pasi seri kwedhoo, kwabva ndarara semunhu naandaneta hangu ngekuchera rodhi yanga ruchera imheno ikoko handisati ndasvikayo. Kazi ndizwe ndakuzunguzwa kwako kupushwa, ndatiendesa bhegi kwaChirara, ndatiendesa bhegi kwaChirara. Kazi kwabva ndapumuka ndakutoti zvino mubhegi mune mhuka here, chinyi chiri kuitika? Kazi kwabva ndabatidza raiti kwakukwena munhu ndinangise mubamu nechiro mubhegi macho, kwabva ndazunza. Kazi ndakaona zvinhu zvakabudamo, hembe, masafety shoe, foni nembasha, mabhurukwa mairi, hembe 2 ndidzo dzakabuda mubhegi machomo. Zvadaro manje kazi ndakabva ndati regai ndizvise pasaidi ndidzokere ndirara hangu. Kazi kwaChirara ndizwezve ndazunguzwa kuti muka ndatiendesa bhegi kwaChirara. Auruzwa here zvindiri kutaura, endesa bhegi kwaChirara. Zvino kazi saka ndati maiyo ndauya komutaurira kuti ndiro ndiri kusangana nazvo, ndakarara usiku mubhegi imomo. Zvino bhegi racho asiyepi? Bhegi handire vanhu vari unonga mazhanje here mwanangu, bhegi ngerani? Akati kwete maiyo, bhegi harisi revanhu vari unonga mazhanje ba, inini kuenda kumazhanje neuyu kunonga. Ndauti ndichitaure nhandisi kudaka anda uchindipinzewo point mafundire ndakaita bhegi. Manje turi kutambanguwa munase kuya pamutaure tiunasa kuzwisisana. Ira mai wakutopedza mazvita. Kazi ndiko kubva kwauchiuya komutaurira mai, saka ndauya kuti ndimutaurirewo kuti ndizvo ndiri kusangana nazvo, kuti ndakanonga bhegi asi bhegi riri kuzoendesa kwaChirara. Zvino maiyo nhasi handisi kuzorara futi nebhegi iroro mumba mangu ba, ndakudzokera ndotore bhegi nguva idzo anga ari makuseni, ndakutora bhegi ndiriendese kwaChirara. Ndini mwanangu ndazvizwa oita izvongonga wafunga. Ndiko kubva kwakudzokera kwabva atora bhegi riya. Bhegi riya ini ndatokangana nototi hazvino mwana izvo ari murwere. Ndiko kubva kwakutora bhegi kwakuendesa kwaChirara. Aendesa bhegi kwaChirara, vekwaChirara kuzwa wari kuti hatitambiri bhegi baba hapana. Bhegi hatitambiri enda naro, pana hapane munhu wemurume warora waripo wairi. Ndiko kubva kwakuchisiya bhegi ngechisimba kuti ndakatiisa pamaovhoni. Kwabva kwausiya bhegi iroro ndione wasvika madziso akatsvuka kuti piriri indagodi. Kazi maiyo bhegi ndaendesa kwaChirara, ndati ndiwe ndimutaurire kuti ndaendesa bhegi kwaChirara. Paitaura mwana uyu zvakandishamisa Changamire ari kubvunda nekumonyoroka nekuitoita hasha. Saka wakabva andikwika nandogeza hangu masosi, wabva andibata ruoko akati mai hamba imoone pendanongera bhegi. Ini ndiri kuramba kuti bhegi pamwe ngewari kucheka micheni yawo iyo miti yawo kwaChipunu. Ndiko kubva kwandibata muoko, bva taenda tese akandonibata muoko, svikei mudhuze muyadhi mangu imomo. Pakamukomba pekutotena kuti ndiende kugadheni iikwirawo kwaana Chirara kwacho. Avo ana Chirara watori mukati kwetiri wamwe wacho. Ndiko kubva kwauchiti ndinangise iyo pamumberi indi mumasure. Tsoka 2 nditi gukona mai idzi nyuchi. Ndikati mwanangu fundikira wona nyuchi idzo. Mwana akati mai nyuchi hadzine ndawaba. Ndati muone pendatora bhegi. Ini nditi tarise ndakushandisa ngoti vakabvira kuti mbimbi 2 dzakabvapo dzakaungana kunga dziruda kuya ukotiri. Idzo kuti dzadzirumburuka hadzo. Ndione pane bhondomorwa riripo. Pari rakaiswa muguzhu bhegi. Idzi pombi yamai matsitsiro neyangu yanga idarika ipopo pane mapombipo ndipo rakabva ratsvetwa mudhuze nenzira kudhuze futi muyadhi mangu inini. Ndiko kuchiti ndariona mwanangu asi manje kabvundire nekataurire shona yake yanga yasiyana nezvemazuva ese zvaiita. Saka ndakazwa kuti ndikudedera kuti mwana uyu bhegi iri nemukuona zvaari mwana ndimataurire izvo asisiri kutaura zviri zvekurwara kwake kwangoita ba, izvo akutaura ane imwe shona isisiriyo ba. Saka ndiko kubva ndauya hangu kumba, ndauya kumba kudaro tagara uye takazviita izvi kuma 8-10 tiripo. Ndiko kuzoti kuma 7 o'clock ndakwenda korara. Ndakwenda korara kudaro ndipo ndakabvaona mhuri yekwaChirara wakauya saChirara newarora wairi nekamwana pamba pangu. Ndakutovhara kuti ndichibude. Wasvika kudaro
ndakabva ndati kwakanaka here. Kasi mama tauya nei nebhegi anga akabereka kiti iyoyo kumusana. Ndauya nei ini kiti ndatoiona ndikati handiyoba kiti ngemwoyo. Tauyimurira nekiti yayo tiunzira godhi pamba pedu. Ndikati miuya nekiti ino here kazi yeunde ngekuti yanongwa ndigodhi. Ndini ndabva ndagara pasi. Iwo wabva wagarawo pasi tubu panzi. Nengotambira suti uyu chikiti sei handitambiri kiti ba. Iye godhi waunonga kiti nemi mapiwa kiti. Inini ndiri kurwara makumbo akavimba. Tiendai henyu kwaSabhuku motaure kwaSabhuku. Mwataura kwaSabhuku mozwa zvingomutaurira Sabhuku. Imi mwenda Sachirara wakati inini handiendi kwaSabhuku ba. Imi mune mwana wanonga bhegi ndimi endai kwaSabhuku. Imimi mune mwana wanonga bhegi endesai. Ndikati auri undiona rezvo ndakaita Chirara. Akati handisi kuzoendepi? Handisi kuzoenda naro. Zvino ini ndikati hazvinetsi imimi chibvuruzai zvomuruti mwakwenda chibvuruzai bhegi iri tione kuti mbhegi macho muri kundipa munei. Wakavhura bhegi, wavhura bhegi kudaro ndiko kuona zvirozvo zvirimo, bhutsudzo, magiraziyo neuyu foni nemapendi yake ekupendesawo musoro nemagaba emafuta nebhutsu dzake patichiniwa iwe kwachira ndio ndakati amusiiba mundisaona kuti mbhegi muruda undisiyira rinei. Ndiko kuchivhura bhegi, avhura bhegi ndiko kuchiona mune mbasha nezvaayigezesawo nefoni nechitupa nezvimwe zvekumukuru amenonga imwe tsamba wekunze kwenyika here ansakazonyasa kuzwisisaba zviri mubhegi macho mutazviona kudaro ndiko kuchizvidzokesa mubhegi. Saka ini ndabvawo kupfirwa ngemurume wangu kuti ndichatore bhegi iri ndiise mumba ndizwe zvaakundiremera. Zvino bhegi ndiriise pinda ndega awa watodzokera. Wabva ndatora bhegi ndikati hazvine nhau iwe uri muridzi webhegi iwe ndibatsirewo. Ndakuisa mumba kuti ndisiye bhegi riri kuma zvakundinetsa. Yakunga zvemhosva yekuti ndingonga ndaramba asi pfungwa dzangu ndiyaona maitire yemwana uyu. Zvakutondipa imwe pikicha. Iyo ndakati kuona kuti apikicha iyi munhu uyu. Bhegi gari ndiro rari umbotaurwa riye. Wabva ndatora bhegi riya vandariisa seri kwedhoo mumba. Ndariisa kudaro. Ndakaenda koorara nemwana. Asi ndakandozwa mwoyo kuti egai ndimbodzokere padhoo. Ndozwe bhegi iri kuti riri kuti kutaura kuti endesa kwaChirara. Ndakadzokera ndikagara padhoo. Ndagara padhoo ndizwa hakune chiri kutaura. Ndizwa hakune chiri kutaura. Ndauya ndarazve ndamukazve pakati peusiku ndaendazve padhoopo ndizwe mwakanyarara. Ndazouya andamborara. Mwanangu wendini dai wakasiya bhegi riripo. Zvawanditiunzirawo bhegi iri nikufamba here kuenda kwaSabhuku. Pfungwa dzangu dzibva dzandoti anyway Sabhuku ngemunhu wese. Iye ungoziva kuti ndine wanhu wangu. Wangosangana nezvakawanda wanda. Ndakafuma makuseni kwabva ndafondera Sabhuku. Sabhuku oenda sangana nedambudziko remwana. Mwana wakanonga bhegi. Anonga bhegi. Bhegi iri rine makutaura. Dai mwandisvikirawo pano. Kuuya yandikwanisi. Zvino wauya nebhegi kudaroko. Sabhuku 6 o'clock wakabva asvika kuma6. Sabhuku wakasvika na 6 o'clock. Bhegi anga asvika Sabhuku na 6 o'clock. Sabhuku ngoti taurirai wana baba wakasiiwa pano nawana tete. Zvino zvadaro izvo Sabhuku wakatanga kubvunzurudza vanhu kuti bhegi ngerani. Pakazobuda mama umwe wakati bhegi dai mwauyu dai mwafonera Sanyatoti wakaona kufa kwemunhu kugomo. Zvimwe ndiye une nhamba dzewanhu ava. Izvi zvabuda pachi Sanyatoti zvabuda pachitupa ndicho chamangara kuti village 8 Mateni Machika. Zvabuda muuyu pane nerimwe zita reshona. Ndiko kubva kwaakufona. Zambira. Mambo mukumbira mambo ita 2 minutes bazi tomudaidza mba mauya naye. 2 minutes. Atisumbonyangaza but tinoda kuti open. Mushauya imi tunoda mai akabva muri kuya. Andikana mai bati. Ndikanga boyikana nawo tokwira basi rakwenda. Saka taenda ndichazouya. Ndiri kubva kunyamaro. Anda ukana pa. Unoda utana naona. Unenda zvizwa. Unomuka zoka maunga makudare mwese mukuka maoda ubatoro. Unoda
senza tese mugoda ngoda akagwara bate tisunga tizikepi kofikira umwabazi bate kutudai ngoda wari kuti buda mtinji wapisa boni kumanikira zvino sabhuku wakabva achibvunzurudza kwakubva kwakufona afonera sanyatoti wakati nhamba ndinadzo kwakubva kwakupiwa nhamba ndiko kwakufonera samachika haana kutora nguva asadaira samachika wakadaira ndiko kwakuchibvunza kuti tino bhegi ririno nezvakadare zvirino nechitupa chirino samachika wakati hongu tisu tine mwana wakashaika zvomuri kutaura ndizvozvo bhegi iri taitoritsvaka zvino kwakubva wandoti toita sei sabhuku chengetai bhegi tichauya ndakatora bhegi ndikati sabhuku zvino ndoita sei sabhuku wakati inini handisi kuzotora bhegi iriba kuenda naro bhegi ngarisare pano asi rasara pano ndiri kuda kutsvaka mumba tsvakai mumba mwekuti tiise bhegi iri ndorikira mwekuti munhu haazophazi kana kuti imimi muzopangidze umwe munhu chengetai bhegi kusvika tagadzirisa nyaya iyi waridziwe bhegi wauya kotora bhegi rawo saka ndikati sabhuku zvino inini zvondiriwo ndega zvondiri zvini ngorikwanisa here mati mwedzi upiwe makataurirana izvozvo ndi 11 November kana ndisukanganisa 11 November ehe saka ndagara nebhegi riya zvinhu zvakandiomera zvakandiomera zvokuti ndakambotora nguva ndiri kutambudzika ngebhegi iroro ndakadzika futi bhegi ravharirwa mumba ndikati ndimbozwisise kuti kunyarara kwaro ndakariisa mukadhibhokisi ndibva ndaripambadzira ngepepa rebhureki vandariputira vandaritsikirira vandariisa mausi vandatora bhara vandafukidza bhegi iroro ndiko kubva kwakundogara nebhegi ro ririmo ini kuti ndichazwe kusununguka kuti ndotore zviri kuwakisa vanhu zvemetiriyero irimo ndini regai nditi wasvika iyu nditorerewo zviro zviye zvese zvibude mumba zviuye hazvo muimwe umba zvibudemo pane kawindo zvimwe ringozobhagurwa munhu aipfika aitora bhegi iri sabhuku wati chengetai bhegi mbuya kuti nditore kumba kwangu yokuno zviri kunetsa zvinetso zviriyo zveshuwa zviri hazviriyo ndiko kubva kwauchengeta bhegi chishamiso ngechekuzofonera zvesabhuku kuti bhegi zori ndindorinaro harisati rauya kotorwa hamusati matora matano ndoita sei nebhegi endi zveshiwana anda kuudzokera kuharare kucheka apo yemadziso ndakachengeta sabhuku akati zvakataura samachika kuti tiri kuuya ndakandowamirira mataurire wanga wakaita hakwana wakauya ndazosvika pakuti inini nditore matanho asiri yangu ekuti ndifonere samachika ndakataura nasamachika pafoni akati mbuya ehunde tazvizwa bhegi iri hatiritorizve kumhanya bambuya pafoni izvozvi nditori kwamambo mutasa zvinezvo ndiri kwamambo mutasa wati kuti bhegi rakatorwa ngenzira yakadaro ati hamoritorifiwazve kumhanyaba ngaagare naro mbuyayo ndini ndingogara nebhegi chitema here kuchengeta bhegi kana kuti mwana wakanonga bhegi murwere wepfungwa ndiri kutaura nasamachinga akati murwere wepfungwa mbuya ungotora mapombi ekopeta kuenda nawo kugomo murwere wepfungwa ungotora kusiya mapombi ari mumba aidzokera harare aienda harare murwere mhando iyi ungodaro mbuya ndiro kurura racho iyi ndiro kurura racho mwandidaronge misamachika akati ndati ndiro kurura racho ndakaita wiki kwandakacho ndiko kuti ndiyo shona akanditaurira rakatsakatidza mwana toti kudaro tinganzvenga here apo kuti ndiro kurura racho zveshiwa ndakanyarara ndakabva ndabvarira hangu bhegi mumba kwaudzokera tagara ini kwabva ndafonera sabhuku woye wanhu ndizvo wataura ndizvo zviri sabhuku ungoti ehunde mbuya chengetai bhegi regai ndiwafonere ndawafonera ndichazoita wataura asi ndibva ndaendesa foni idi kwamambo ndizvo zvingotaura ichi ndizvo gare ndizvo zesabhuku yawafona akati mbuya timburwa wanhu wari undoti tiri kuuya asi tiri kuuya wacho wati musi wa 4 uyu tiri kuuya kotora bhegi saka imimi mirirai musi wa 4 ndiwo wati wari kuuya ndini zvakanaka inini wataura dheti iroro ndakataurirawo wabanze nemanikisido nawana baba nekumva kwedu ndakataura kwendakabva kuti ndiyo dambudziko ndinaro wana baba wayo January 11 January ndopa wanga wakapromisa kuda kuuya kubhegi musi wa 4
ndiwo ungoda kuya kubhegi 4 January no 4 January bahana ndatogara naro mwedzi 3 months tifo ndiye nungondibatsira 4 tikati November mai watati December Ehe. tavataita mwedzi 2 gore rabva rapera saka gore rineri ritane mwedzi 2 futi iyo tatosenzesa wechipiri wacho ndiwo wetinawo zvinezvi saka pakati apa kubva pana November wamatitaurira paya pane mwedzi 3 saka tatuda apa newechipiri wacho uyu tamuona November wamataura kuti ndiwo pakatanga nyaya yebhegi parakanongwa apo muna November handiti ndizvo kana ndisarasika tiri kuzvizwa ndanuri pamwe muri kutondera kuti bhegi iri ndagara naro 4 months manje kusai 4 months dzakwana ndinaro bhegi 4 months dzava dzakwana nemwedzi uno saka zvadaro ndiko kuchizimirirai musi wa4 wacho vanhu vakaungana asi tiri kuti vanhu vachauya kusvika vanhu vakaparara kuma4 hapana munhu wakauya ndikubva kwaundopara ndobvunza sabhuku ungoti ndakandomirirawo ngekuti wakanga wazi waingosvikira kwasabhuku wasvikira kwasabhuku wochiuya pamba pangu inini waionawo bhegi rachoro waionawo papa nebhegi risina kumbonayiwa recho harina kumbonayiwaba bhegi iroro mwana wakandoritoraro nanhasi rakandoita zvoraari bhegi rachoro ndiko kuchizi wanhu hakuna muvanhu wakauya rabva rakakanturwa zuwaro kwakuchizoti tagara zve kwausimudzira zve tafona kwazi wari kuuya musi wa8 ndiwo wari kuuya zve tamirira musi wa8 yo hakuna vanhu wakauya ndakarwadziwa kuti zvino kuti ndikafuma ndafa ini nhangu ndiri murwere zvino ndikafuma ndakaoma wana wangu wangotangira papi zvesho wana wasakatsarukana nekuuya kuholiday bauri Harare wasukuru wangu vari kumabhodhingi ngenhau yekutosha kuti zvino kumba kune zvenhau yebhegi uku murwere zvino tingosvika wani bhegi risiri rurambira riri pamba ndiko kubva kwavo chiti zvino ndodini kuti ndiridzokese bhegi iri paguzhu munzira muyadhi mangu futi kuti ndiridzokese bhegi iri pakatorema kusondocheuka kuti bhegi iro riri munzira uku wakandidarawo ndiani wakandiisira bhegi iri ndindori ndega mwanangu wee dai wakareka kunonga bhegi dai wakareka ndichataura nani handiti muri kundozvizwa izvi maiyo bhegi wautotaura history izvo akaita musi wasvitsa bhegi zvatobuda ndiko kubva kwavo chindogara nayo nebhegi kusvika zvataari izvi saka ndagara ewo wana ndapera wataurira ndadzokerazve kuna sabhuku izvonyi wanhu wakandonyara todini akati mbuya waye ndakandoamirirawo handinawo chekuita zvino chinyi chandakashaisha chinyi mumba mwanda kutosha nekunonga mango dzodrakunga munhu webaba pano wakashayika mbasha dzake dzakatoparara zvino idzi dzakubva ndagara nadzo handichifo chekugara nemufere kubva ndichaonawo iwe wekwamacheka kana iwe mama ndakatobvunza kuti uchipo here kasi mama wacho uchipo ndichaonawo kuti zvarundozwa kuti bhegi pangokwirika apa ngetsoka rimwe uchadzika kuti kaendaonawo mbuya yayo iruzi ine mwana wakanonga bhegi asi mwana wacho murwere hakuna munhu ndiko ndikuchizofona ndiko kuchimirira ava ndakafonera baba vakati mbuya zvitiri mutaurira ngezvekuti uyu uri pawe bhegi iri endaimo mangare kwamutasa ngekuti bhegi iri mbuya richamutorera mhosva richamuparira imwe mhosva mukagara naro saka endaimo mangare nyaya nyimbi kwamutasa ndini ningopukira ishe here nasabhuku kuti ndende kwauyu kwamutasa ini nekukuziva handikuzivi tuzo ndiri ndi awa waripa ndiwo wakati magarisa nebhegi ringozomuparira imwe mhosva saka enda imo mangare nyaya yenyu kwamutasa saka ndiwo mamirira akaita zvinhu manongera akaita mwana bhegi panapo ndanga ndiri kuda kuzwa mapatsanangudza zvakanaka iri kuzika nyaya yenyu asi pane pasarira mbichana pasarira mbichana ngepakazogarwa pasi ndisabhuku naishe waibva waronga rwendo rwekuenda kudombo ndipo bedzi pasarira mbichana kuno kuti betamubvisa apapo muri momboendawo pasaidi tiri kumbotaura zvimwe ndipo nani ndoda kuzwa kuti makagara sei apapo pakafambiswa sei nekuti munhu wanga ari kumunetsa uyu machika uyu usina kuuya kudare mutemo wedu isusu unoti mombe yemunhu wekumhiri kwahondo ukoko ikauya kuno ikaiya magwere tinoita sei munosungani munomusunga nenzira dzipi because hamuna chena hamusi mupurisa hamusi sabhuku hamusi ishe munomusunga sei alright ndipindiro hangu ipapo maurire takaita kudombo
hatina kuuya kudombo tiri kuti tiri kuda kopa baba Machika bhegi ba. Takauya tiri kuda kunangana naSabhuku. Ehe, tasvika pagrowth point pawo takamisa mota. Kune mwana wakabudamo, mwana wakabuda kuda kubvunza nzira yekuenda kwaSabhuku, road ingoenda kwaSabhuku, nekuti Sabhuku wacho ungogara papi. Saka mwana wakabuda mumotika, wana ishanga rumotika naSabhuku. Abuda mumotika imomo, obva akumbira kuvakomana wanga vari panze pavharanda kuti ndiri kudawo uyu nzira ingoenda kwaSabhuku. Ari kubvunza kudaroko tiri mumota. Chishamiso ngechekuzoona vanhu vakutoisa kutsigira motika ngematombo. Awa neshe tese tiri mumotika, tese tatiri mumotika 1. Titoone motika yakutsigirwa. Titoone vharanda. Indakafunga kuti pachezvangu inini kuti pane zviru zvitambirwa kana kuti pane meeting vanhu vakaungana kudare. Handisakazozivawo kuti vanhu vatotikomberedza kana kuti kunowafona wati kune vanhu here vari kuuya vebhegi riya. Bhegi tatiri kuenda naro kwaSabhuku. Takandotega tifambe naro emergency kuti zvimwe Sabhuku ngozoti dai mauya tiona exhibit yebhegi. Saka takatine bhegi. Ndipo tiri kuona motika yatokomberedzwa. Zvakutaurwa zvimwe zvisina nebasa rese. Motika yemagandanga yauya, saka vanhu vakatiunganira. Kana ndimo mukazwa kuti motika yemagandanga yauya, handiti mungoti hambai toonewo. Zveshe vanhu vakaita mhomho, zvakatitsemura hana ngekuzwa matombo nezvaakuitika. naSabhuku nashe uyu ndakutosha kuti ishe munhu wakura vapaongonera ngepapi uyu Sabhuku urina nouchakaita mupwere ko uyu sama zvinoongonera papi apaongonera ishe Sabhuku kwakubva wabata pane umwe mungozva wakadhonza bhachi rashe ndakarwadziwa changamira ndiri zvakandirwadza kudhonza ishe ari kuda kubuda mumotika wamubata bhachi rake isi turimo vanhu vari kudara ngeizvo tiine uko tiri kuenda. Ini ndini mai webhegi ndakachengeta bhegi ndafararira nyika ino yese. Saka achitema icho ndakaitawo chinyi. Uyu mwana wangu murwere wakaunza bhegi. Zvino vari kuda kuti urayirei. Aya matombo pamotika wana wabva kusvika. Ndiye achadzwadzwa. Tamhanya kudaro wakabatwa 4. Wakadzi wairi ishe warwadziwa ngemukadzi wake. Wakomberedzwa. Wakungarangatswa. Uyu Sabhuku ngoti kuti ndiregerewo ishe kuteera ishe azviiti nemupurisa. Wabva wabuda mumotika wautizira kuenda kuona ukadzi wakubatiswa pfumvu. Wabatiswa pfumvu svike ibva wazimbunde. Isizvo taakukuzi tizai tichaziva here kuti mune motika iri mumasure iri kutironda. Ndipo wakukanda matombo, ndipo wakuti shuta ngendande. Ndande iyi nandinewo tatino indakapona ngekupinda musiti yemota ndipo ndakatukumira kuti magirazi areke kundirowa. Pane tete wangu enandine buwe rakazika kuti wow ribva raenda koonera pauyu abayiwa ngendandeko ribva rabora varada kuonera tete ndanzewe ndiko kuchiona magirazi azara mumotika. Uyu maikuru yaya unandinaye makumbo esaya pane wamai endi zveshuwa ini ndakafirwawo zvakanyanya umwe wakamwa mushonga asi chidano chakatorwapo chekugogodza nemuchembero uri apo makumbo ngekatsvimbo umwe angaine katsvimbo nei pane kamwe kaangainako kamwe kana ndiko kuchiti tiri kuda kubhagura windo rine rutwe yakachekeka futi mberi uko timimba uyu magandanga auya maurirei magandanga auya emotika yemagandanga wabereka tende nowanga wasine mari pawakada kugisa nemwana ndiri kundoona. Inini ndikati zvokwasi apa pakatorwa munhu zuro magandanga ekwamaringa here kwasahumani here auyu munhu wakaurayiwa pamashopu pa wakaurawa ndiwani ngewekwamusamaringa here. Tichataura nani tindori mumotika mwana wakamhanyisa motika izvo tiri kuenda nemotika kona mberi kwaiswa matombo. Waisa matombo ndiani uyu mwana anga ari mawaziwana nemuzukuru wake akati kurumidza kubvisa matombo mumasure hamuna chashakanaka bawo. Saka mune kombi yanga iri mumasure iri kutidzingirire izvo abvisa uyu matombo ndiko mwana ubva wanzira sipidi kutiza kwabva wati iwo zvimwe tiri kuuya kuhonde vhari inokwamasere ino isi tabva tatena kuti ngatitoende kumapurisa ngekuona zvaizwa ishe nemupurisa muji namai wedu musekiritari washe wapera kubatwa wapera kubviswa nemari yakatorwa $10 wazi manokora mavhu pamashopu medu uyu mainini watuvhunywa dumbu ngetsvimbo. Ndiko kubva kwakuchitisa kwakubva taenda pavatsomba svikei vatsomba ikati pana apa nemapurisa awana mainini wakazobatwa ngekunga utsvakawo mapurisa epadombo akasootama ndiwo wazobatwa wasangana nengwani wanawo.
svike isu tiri pawatsomba ewe zvokwazi mapurisa hapana todini wepo wakati endai kwaDC ndipo bva kwakusimudza motika kwaDC svikei kwaDC wakati pano hapane mapurisa ari pano asi endai penharonga nyaya iyi muri kutaura ingoda vanhu vepenharonga dzikai penharonga kwakusimudza zvemotika kuenda penharonga ndiko kwakazotora mastatement uku nenzara hatisiri vanhu kwakusvika kwasitora mastatement kwaubhuya wakapinda mukati isusu takazotorerwa mastatement kunzi tikati hunde taiona tsaona ndaiona ndini mai webhegi iro muri kundozvaro taapanze wakazobuda panze 3 wakativhunza mastatement asi tsaona itaona inani sakambofa ndaiona ini ndini ndaigara nebhegi ndakandi kutoitawo mutsai kuti mama ndimwana une bhegi zvimwe uchauya kondiona kuti mama ndirizwa kuti ndimakachengeta bhegi remwana wangu saka nanhasi hapana handiyo nyaya taakusvika kuti tiungane pano ehe aiwa mazita nyaya yenyu iri kuzika uyo Godfrey Chirara uri panapa here uripi alright chimboenda henyu mombogare pasi mhai tinezvo tatoda kutozwa tabva pane zvotiri kuona panapa alright enda henyu papo mhai nyaya iyi sabhuku nyakurimwa handiti takapanga nakapayapaya kuti Sachirara unonga ari kuuyawo ngachiite zvaitwa neumwe wake tizvione timuone hatisati tamuona aba uyo hasati asvika bakunoku ngauye noti toda kumuti agare apo ngatitirewo chivanhu icho tinoita isusu chivanhu chedu hatisiiba ngatizive kuti wasvika Chirara uri panapa chione kuenderera mberi ngomafambai musvike padimo alright right endesa nyaya pana sekretari apa nyasha badare apa mupe tapana pade unza henya akata soto zigadzira kuno tambira ya dai mambo tisagirawo kune shamwari dzenyu mazopedzera neshamwari dzenyu nekuti isusu zvinonga zvasvika zvapinda muzombwe handiti mungozviziva zvezvinoitwa kuuyewo kuti zvinonga zvapinda muzombwe manje zvingogona kuzobuda zvakashota chenji inonga yatohiwa vaziuyai uku ukaunza iri $10 isusu tati tura $5 ndikoti wabasira ishe wako neimwe $5 ngoti isusu hatiichinji mari dzavanhu ba paruda imwe $5 yakashota alright chimboenda henyu pa tiri mudaidza manje totaura nyaya yacho handiti sematsanangudzire edu ataita payapaya ndeyekuti isusu tati tinomborova nyaya tombogadzirisa tomboona kuti zvatoda kutaurirana panapa zvinoita here kuti munhu kana dai iri mhosva yaya munhu kana ukasvika kana pana sabhuku chaipo kana pana ishe tinozogumisidza tokubvunza kuti saka uri kuda kumhangara here nyaya yako iwo wega ndiona kuti right nyaya yangu ndoda kuti imhangarwe handitika apa chibhoi chedu isusu chinotaura kuti tinofanirwa kutanga kumbogadzirisa kuti nyaya yedu ikasumuka ikaenda mberi inoenda yaane amwe madanho
ainenge yari saka apa pandine anononyere timoneka kuda kumbobvunza mbishana apa pandine ningi manje tina Godfrey Chirarawe atisati tamuunza ba Gordon takuda kudzidzisana vanhu vakuru wese vari kuteerera wese takuda kumbobatsirana toda kumbotidzokere mbijana kumashure mbijana kuti tionesane handitika chiwanhu chedu isisu tochiziva kuti masvikiro arikozve tinotenda kubudirwa kuriyo ndizvo here ishe ndokuti tiri kuwirirana kuti munhu unodini unogona kusvikirwa munhu unogona kutaura handitika taona tese isusu zvirubva kuna Gordon apa nezvazvaita chimiro chabva kuna Gordon handiti kuti uyu munhu akanhonga chinhu panzvimbo handiti munzvimbo mawe imomo mudhuze neyadhi yawe imomo handiti asi zvazoti tikurumidzewo neni kuona kuti munhu uyu zvinenge zvisina unatsa kuzoswatukaba akabva atobvisa hembe yacho imomo mubhegi bva atopfeka kwakutanga kutofamba zvene mimi muvillage zvabva zvationesa manje tese apo imi mafunga kuti manje kuti munhu anganhonga chinhu muno muvillage obva atochipfeka muno muchatozati wanhonga bhegi racho muno ko munhu wacho akatomona akapfeka inozopera mushere nyaya iyi saka kana tese tiri kuwirirana isusu ndiri kuona nyaya yedu isusu inonga ida kuti tichidzokere kana zviri zvo zvatawirirana taona isusu kuti munhu unobudirwa munhu wakafa unogona kubuda pane mumwe munhu achitaura zvinhu zvarudini zvari kuda saka isusu nzira dzedu dzese tadziona apa zvese zvataurwa izvi zvina mamapa tazviona handitika uyu wakabudirwa Godfrey Timburwa akataura mazwi akataura handiti wakataura kune vanhu vakuru kuna mai wacho handiti akadzokera kune dare hombe kuna sabhuku naishe handitika kuti bhegi iri rataura kuti nini ndoda kudini iwewe hako urupfeka hembe iyi dzokesa zviro izvi apa handiti urongedze bhegi iri warirongedza riendese pana Chirara handiti tiri kupazwisisa tese kuti bhegi radiniro rarongedzwa iro ratoenda rinoda kutoenda kuna Chirara bhegi iro handisuba isusu ndipo vanhu patati zvatotisvitsa kuti tichiungane tibatsirane manje uyu mudzimu wataura wemunhu wakadini wakafa watitaurira kuti bhegi ritorai endesai pana Chirara handiti asi dai rakatitaura kuti iwe Chirara kana wapuhwa bhegi runozopangurirawo inini handizvo zvazotaurwa ba handiti saka tinoti zvadini apa pane zvatoitika ipo papo pane zvaitika panyaya bhegi totiraita sei pane uda kumbopuhwa mukana ari wekupindura ipo papo chete pane umbo zvataurwa nhasi muredhiyo zvanzi mumwe wakafa for 3 years akafa mumwe aibva aenda kovhima mumukomana waenda kovhima wake gore rimwe aibva aona bwizwe ringopinda mumwina aibva auraya aibva aenda naro kumba kobika nemhuri kasi bizo riyakamuka kuti ndini ndaita kuti undiuraye kuti ondipangidzepi uko kumba kwangu saka ndiendese kumba kwangu kwakutora kwakuendesa kumba kwako kuti munhu utatu mutsaka mwana wedu asi maita mawadini wauya naye umbo mazviona izvo yatsigirwa iyo yasigirwa nomwe saka takuchida unopindura manje direct answer tati izvo tazvizwa tese tiri kuteerera tariona bhegi iri harisuda kuti ndimboende kun'anga kana kumuprofiti kana kumboenda Mozambique kwete
bhegi tataurirwa apa zvekuita apa ngatibatsirane tiregere kuzoti wanditsikirira kana kuti ndakutaurira inini anza ndandoda hwani munhu kana ndopedzesa kuti pamwe shuwa ichokwadi pamwe ichokwadi kuti mukomana uyu unogona kunge akadhairekitwa kuti wakabudirwa kana kuti wakasvikirwa nemunhu wakafa achida kubatsirwawo nekuti munhu anobombera asi ndiri kuti kana vichibvira kana bhegi riya riri pano wakabombererwa uri pano bhegi riri pano zvakadini kuti zvinge zvinonga kuti bhegi riya futi rimbonzwa apa rimbotaura futi kuti rombotaura futi kudzokodza sinzana andopo kudaka zvichita kumbofunga kwangu kana kuti iye munhu wacho akanonga umbonga anozvi tsanangura futi toda kumupa mukana mapindura zvakanaka asi pane pendandoda pamapindura ipapapo muri right yedu yatataura pai haina kupindurwa bai yatawirirana yaitese hapana munhu apindura baba tati isu tese panapa tawirirana isu wamanyika tese tiri wamanyika kuti tinotenda shuwa kuti munhu anosvikirwa munhu anobudirwa izvozvi takagara kudai iso pangatobuda kana hwani wenyuko kana hwani uko izvozvi isi tiri kumirira godhuku handitika Tochidiko Martin, todini nenyaya yako iyi. Todini nenyaya yako iyi. Ndiriko zvigadzirisa. Ndasadaro riri pano. Ndiriko zvigadzirisa. Musakandirane. Taura zvese zvaunoda kuti zviitwe. Zvakaitirwa taurira anhu echizwa. Taurira anhu echizwa. Musakandirane nyoka menyu. Ndakafa ndashupika. Mapedzapo hama dzangu masvika. Zvikaziva zvisunga. Handina kuzvisunga. Asi kuti wakandibora panapa. Wakatora ropa rangu. Wakanditema panapa.
Wakatema nei? Wakanditema nekabheneti kakandoditi khona kopana. Wapedza kunditema nekabheneti koko wakadhire naro parangu. Ndaipoporodzwa ndiri kuenda mugomo. Ndakanga ndachupika. Ndakafa ndashupika. Taurira mwanangu. Taura zvese zvawakaitwa. Taura. Zvawakaitora ropa rangu. Alright. Akaenda newe kugomo. Wanga wangani wanu hawa? Wanga wangani Martin? Martin. Wanga wangani wanu hawa? Wanga wari 8. Wanga wari 8. Unaziya ari mazita mwanangu? Mwana wacho ari pano. Bazomwe wacho ari pano. Alright, tazvizwa mazita. Mazita akuti batsira. Kuti zviro zvedu zviende pachena. Mazita ngekuti batsira iwe Martin. Ndisandaita mama. Alright. Tirikuzoona mwana. Ndisandaita. Tirikuzoona mwana. Ndakwenda. Asimilika. Ndakafa ndashupika. Tazvizwa uri kutaura hako. Wagona. Uri kutitaurira tiri kuona zvawaitwa. Tazviona. Tazvizwa. Bye bye mwana. Bye. Right. Mazita haiwa murigira zurove yake. Tazviona, tazvizwa. Zviri mumadziso. Munhu wese. Nyika yadini? Right, tisati tadzokera kana kuenda mberi maningi. Toda kumboonesana. Ndakumbodzokera mbijana kuno kusaidi redu kuno rina sabhuku naishe. Zenda kudzokera ikokoko. Ndoda kuti tibatsirane futi zvakare munhu ese ari kuteerera. Handiti? Tibve tafunda tese nhasi kuziva kuti zvinhu izvi tinozvifambisa sei kana zvakadai. Nyaya iyi yakabuda. Bhegi iri richinzi riende panani? Pana Chirara. Saka isusu manje hatitenderwi ba kuti tibude mugwara rechiwanhu chedu isusu. Nekuti midzimu iyoyo tinototenda kuti iriko ende inotibatsira. Svikiro riripo. Handiti? Saka nyaya yedu yaenda kunoti hatina kuzoita zvekutsvaga kana kuita zvekunokumbira bamazvionera. Zvadzokorera kubuda zvakabuda futi kupi? Kubhegi uko. Saka kuti zvitiitire nyore tisati taenda mberi maningi. Golden Chirara ngambouya apa pabhenji apa. Titaure naye. Tizwe. Hatisi kuda kumutonga asi toda kugadzirisa. Handitika? Tese tichiona. Handizvo here? Toda kugadzirisa nhau iyi yatawirirana isusu tese ruzhinji ruri pano.
Wachirara ndiri mai muchizviteerera. Muchizvizwa. Ehe. Tisati tasvika patinoda kusvika taida kumbokubvunza iwo mbijana imimi kuti dare rese neruzhinji rwese ruzwawo zvishoma kubva kwamuri panyaya yebhegi. Nekuti musi weyo tichatoka nyaya iyi musi weSaturday wazhinji hawachauiba. Saka uda kuzwawo kubva kwamuri no 8 wenyu. Mirai pamusoro ipapo tiri kupasvika. Ndandiri kuda kuti imimi mutitsanangudzire bhegi iri parakasiiwa pamba penyu apa na Godfrey Timburwa. Ndo patiri kumbodambijana ipapo tibva taona kuenda pamberi tonopedza zvakutopera ndatozona yatopera. Pamusoro edare. Anhu ese makateerera. Ini ndini Godfrey Chirara. Nyaya iyi iri kutsanangurika yebhegi, mauriro akaite bhegi pamba harina kusvikire kumba kwangu. Ini ndanga ndiri kumba, handina kubasa kwandinoenda, ndakagara pamba. Bhegi richuya rakasvike kumba kwaana mai nini, kumba kwomunin'ina wangu. Rasvikire kumba kwaana mai nini, uyu kusiya kwaakaite bhegi uri kuzi wakasiya achite zvehasha kuti tore bhegi mupinge pai mumba. Ndakabva asikadzi akabva afonere murume uri kuHarare kuti Godwa wauya nebhegi panapa. Wasiya pana so tisire bhegi riri chisimba. Saka todini murume ndiye uri kuHarare ndiye wakazofonereni. Mukoma muri kumba ndiri kumba. Endai pamba pangu izvo zviri Godwa asiye bhegi uri kutora bhegi muise mumba. Ina bhegi yangu ndidini ndinaro kuno. Ndo ndatoke ndatoenda kwako todoka zangu dzako no matelefoni. Ndatoenda kusvika kumba kwaana mai. Ana mai mwatadza ngai kunifona akati fone nyaya speed up. Alright. Chii chaitika kazi Godwa asiye bhegi iri apa. Pendakasvika ndandira kumboona Godi. Ndakava ndaenda pokwana mai ndosvika bhegi racho riri kuseri kwemba. Rauya riri pai waya naro riri musaki bva akutura vachibati tora bhegi remurume muise pai mumba. Ndati aiwa bhegi ngatitakure tiendese kumba kwambuya mai Godi. Kumuridzi kumunhu waya nei nebhegi. Ndatakure bhegi kuendese kumba kwambuya mai Godi. Chakakonzera kuti nditakure bhegi kuendese kumba kwambuya mai Godi. Godi hakusiri kutangaba kunze zvinhu mudzimba dzedu isu. Tichiendese kopana mai acho ichitambira. Saka pendakaendese gorosa rawo rokutanga ana mbuya mai Godi kumba kwawo. Murume wacho achitoripo. Mai akati usazoheba zvinhu zvinonga zvauya nemwana wangu because mwana wangu unorwara unobirwa ini ndinotambudzika ini. Andika. Saka zvinenge zvauya nemwana wangu unoya nazvo panapa munhu unorwara. Saka pendakaendese gorosa pakutanga bhegi rawo yafuti ndakati handifani kuchengete chibhegi sematauriro akaita mai acho. Ndikandiendese bhegi kumba kwaro. Asi ranga rasvikire kumunin'ina wangu. Ndaenda komira sababa basi. Ndotore bhegi ndoisa pai. Ndoendese kumba kwambuya mai Godi. Alright. Ndasvika pambuya mai Godi ndandisina kubereka kiti, ndakaberekera pakona apa kiti. Plus kutambira kwenda kaite bhegi. Andambotora ndichiziva kuti ngere ani kana kuti ngere chiba. Zvekuzoziva kuti ngere munhu wakafa izvi. Zvakazotobuda tatodaidza sabhuku before. Matodaidza sabhuku before. Tatodaidza sabhuku azouya. Ini ndaenda nebhegi pambuya mai Godi ndichete bhegi pambuya mai Godi kuti ndiche bhegi. Ndakasvika shuwa anga akudokora kwako chekumanheru. Akatogara ari tiwo nemushandi wawo. Ini ndatorawo ana mai nini asirwe bhegi aya handiyaka nekamwana akaobva tasvika. Gogo kwakanaka ari mwana wangu kuya nhasi makore awanda tisikaonani. Kwakanaka mbuya. Koma Godi auya nebhegi. Ngerani ndikati handisiuziya sinzi pano pakaitike nhamo nemafunction akaitika. Pamwe Godi semunhu unorwara wakatore bhegi handiyaka kundochengetawo kumba kwake. Obva achizobudisa asi kwaabudisira sandiko. Saka handizivi pamwe ngere panapa. Akati alright ndakatosunga kuti bate bhegi ndambofungidzira kuti pachazobude zita rekuti ngere munhu bausi mupenyu. Ndasvika nebhegi rangu ndo ndati bhegi akati alright haana kunditsanangurira masoko ekuti Godi wakamborirota kana kuti zvakadai muri kuona nyaya iripo. Masoko awo echitsanangura haana kundipa masoko baya kuti mwana wangu uri kurote bhegi kana kuti wakamborara naro riri kutaura. Haana kundiudza masoko kana kuti bhegi rakazi ngariende kwaChirara. Haana kundiudza izvo. Ndakandosvika bhegi akati alright waitako rega ndichisa pai mumba. Munhu mushandi wakatondipe mubvunzo musikana wakandipe mubvunzo kuti muzounze bhegi panapa imwe. Chii chanyanyoitika? Ndikati zvinhu zvese zvinosonza mukoma Godi kumba kwangu ndinounza papi panapa. Saka ndaunza futi papi pano obva atonyarara. Ndakuda kutosimuka ndakwenda iwe akuda kutora kufunga kutoisa papi akati asi mumbori nei. Ndobereka vandadzoka futi kugara pasitubu panze. Atizoti mune ndini ndakatovhure bhegi. Ndovhure bhegi riya tiri tese. Ndobva ndabudisa pamwe masafety shoe ndo aitorema masafety shoe vandaisapa.
pasi pemasefu panga paine chipepa 2 kg chipepa changa chakapinzwe zvinhu ndakasimudza chipepa ichocho ndobva ndabudisa mune foni ndobva ndatraya kuda kubasa foni aina ubaka ndati ngatisiye foni ndobva ndavhura zviri mukati mabude makadhi mairi ekubhengi reKBC neremukuru zviri zvekusouth Africa nemakadhi emaline ekusouth Africa makadhi etinobvise maline aya arimo ndobva ndati zvinhu zvirimo ndizvo zvirimo ndichivhura futi mupepa yangu mabude chitupa ndikati hazvinetsi mbuya maigoti bhegi hazvinetsi bamanje kuti bhegi tiziye munhu waro nekuti rakazi shamuri rakazi nini chidazembe rine rakazi wadi 10 chidazembe rine nezita remunhu wacho andikaka saka hazvichanetsi ba zvetinoita pabhegi iri mbuya zvendafunga sindiri nechitupa imwe musi kuziva kuti munhu iyi hama yenyu here tinofonera sabhuku chitupa chacho chakazokunga tafadzwa hachinatsuziva zita racho randikonfuse zita kunga zvakazi Martin Machika wadi 10 nini chidazembe ndobva ndachiti zvezvakanyorwa paine chitupa chakanyore zita izvi andikaka hazvichanetsi ba tikataurira sabhuku ndiye une option yekuti sabhuku chati kumapurisa andikaka kana kuti kwashe pakutsvaga muridzi webhegi ndandisikambotarisi kuti bhegi iri harisire munhu mupenyu ndafunga kuti wangu unonga because ranga risikaratidzi kuti rugare musango raratidza kuti ranongwa nhasi kubviswa peranga riri mumaoko momwe munhu uyapa saka ndikati harinetsi munhu wacho unotsvagwa akadini akaonekwa ndobva ndachiti saka ngatifonere sabhuku inini foni yangu yanga isina airtime usiku ihwohwo handikaka iwo anga asinawo airtime bakati mari ezvizvi handina ndatombokwira tsvaka chikwete changu kwana gondo asi ndadini ndashaya kupuwe mari asi mangwana handichapuwe mari yangu ndofonera sabhuku kufamba handichadini handichakoni chakangoita akature mafemo chete handitika ndobva ndatosiye bhegi mbabva atoise mba ndobva ndatoende kumba kwangu ndaende kumba kwangu before nga 2-3 days sabhuku wakabva azobatwa bva auya sabhuku auya ndakasvika patozara vanhu ndakazodaidzwa anhu atoungana apo anonga anga atofinalize hawo nyaya dzakutopera vanangodaidzwa bva ndasvika ndauya nyera akati ndauya kuti ndikubvunze kuti uzoya nebhegi panapa zvakafamba sei ndobva ndaatsanangurira sabhuku bhegi rakasvikire kumba kwaana mainini aya ana mainini andidaidzira kuti uya mutore bhegi mukomana uri kunetsa wakatipe bhegi ndakatakure bhegi kuyana ari papi panapa ngondo kwerakadini kwerakabva handina kumanikidzira kana kuvafokedza kuti torai bhegi pa chete ndozvendakaita asi makafunga kuti harisire munhu mupenyu handina kumbofunga izvozvo ndaitoti bhegi remunhu mupenyu ndakatoribata sebhegi remunhu mupenyu bhozi raitoratidze kuti bhegi rika rabve mumaoko mwemwe munhu kuenda mumaoko mwemwe munhu ranga risikuratidze kuti bhegi ranongwe musango chinhu chanongwe musango arume chinoonekwa kuti chagara chiri mudondo handika nechinhu chinoonekwa kuti changa chiri mumaoko mwemunhu mumba ichi ranga rakangosvipa haro zvokuti ibhegi rinosenzeswa handika asi raitoonekwa kuti bhegi riri kubve mumba mumaoko mwemunhu handika saka hazvina kundiremera ndiritakure harina kundipe picture yekuti ngechemudondo alright tingachindotore nguva kunobvunza yedu zvese tatozwa kudhara nditika asi hatichaitonga tiri kutonga isi hatinoda kutonga ba tautomira zuva racho tiridini risvike chete mibvunzo tina yakakura nekuti padwa asi pazvizvi tatostopa ngoti because nguva yacho wakutoida hapana zuva kana rakwana ndopachabuda zvinhu zvese pamusoro patakuda vachizadzisa manje zvamuruzwa zvorutaurwa izvo handitika imwe nguva manje kwakazinge wakuru kubvuma rutedzi kudini kuwa handiti imimi munobvepi zvamakauya kusvika munobvepi kumba kwenyu isusu kumusha kwedu kwetaibva baba wedu waisenza pautro company kuvhumba obva atsvake stendi kunoko asi kumusha kunobva wabadu isusu kumozambiki kujekwa saka baba warusenza pakambani wakatsvage stendi mahonde muno musaumani kubva wakapa komabva tagara pagomba saumani vamagara pasaumani saka manje zvatakuchiita paka takumbosenza isusu takadini tobva tatangira ipapapo ndozvetakufunga handitika bhegi iri rauya here panapa timburwa bhegi rauya alright tisati riripo chimirai chimbomirai bhegi iseso handiti tataura payapaya kuti harisi dare ba tiri kumbogadzirisa dare rakuchitanga pane izvozvo izvi zvatoda kuita pa ndizvo zvichachitanga kusungisa vanhu manje zviro zvetakuda kuchiita panapa izvi noti zvine zvisisu tiri kumboda kufamba tiri mui
mugwara chairo rechibhoyi chedu chiwanhu chedu chatinoshandisa isusu handiti bhegi rakuenda kuna Chirara mazvona ndo maonero atiri kuita because iwewe Chirara waenda kuita shamwari waenda kuita bhururu waenda kuita hama yemunhu uyu because munhu uyu haana kutaura zita rangu haana kutaura zita raShehumani haana kutaura zita raNyakurimwe Sabhuku asi watendesai pana Chirara saka isusu maonero edu musati mapindura henyu muchapindura maonero edu manje takambogara hedu isu general talk yedu yatatoita panapa ungano yekuti tione nyaya iyi zviregere kudai isu tiri kuona zvakanaka kuti mutore bhegi renyu ndine mubvunzo handisi kuramba muri kutaura zvisanda pandinopokana napo pamusoro musati mabvunza apa ndikubatsirei kuti pamberi pacho mubvunzo munyatsopaziva handiti ka isusu zvatotofunga kuti mubvunzo uchauya mwatambira bhegi aiwa ndinoda kuti tibatsirane varume alright ngatiende tizwe chitipai chimbotipai zvishoma tizwe sikurambe bhegi ndo first point yangu asi ndinoda kuti tibatsirane chinhu wani right ngatibatsirane tona pane ere pendakakanganisa pakuendesa bhegi kwerabva alright mirai ndikubvunzei Chirara zvakaitika ndezvekuti uyu mukomana uyu murwere zveshuwa handiti zvamunoziva inini asi zvinhu zvaazviri ngezvemunhu wakadini wakafa zvaitaurwa ngemunhu wakaita sei zvinezvi tiri panapa munhu wakafa abva abuda aibva ataura iro bhegi rakazi riende kumba kwani saka isusu bhegi rinondoenda kumba kwenyu ngekuti ndimi muridzi waro imini ndimuchamhangara kuti inini bhegi handiridiba izvo aizungudzwa iye uyu murume uyu aizungudzwa kuti endesa kwaChirara ndiye mufi iyeyu aitodaro ye kuti endesa kwanhingi ndine pendido kusanangura pakajeka eheye wakahove bhegi richitaura handikaka chimbomirai pamusoro hatidi matauriro akadaroba please ngatibatsirane ndichakupai nguva pane munhu umwe ndiri kumbona wasumuka wamira apo unenge ane macrash apo Sabhuku asi wanga atonga da kutipawo zvimwe zvishoma saka tidi chimirai titange Sabhuku ingwa mangoya ingwa mangoya ndogara kandomira ndagara ujaya ndichiparidza kana chechi ndinomuparidza ndakamira right ndofunga nhondo yese pamusoro ishe Mutetwa pamusoro ishe Saumani mese muri madzisheni uri pamusoro wadaro yese ari panapa muri yese yatiunganira pano ndinofungidzira kuti ndini Sabhuku emunharaunda machemo momo mune makaitika zvinhu izvi tikakubatira iri pabhegi hazvina basa ndipo tatangira pabhegi ndipo ndiri kufambawo napo ipapa zvechokwadi bhegi iri wanonga bhegi yawo wakandidaidza inini ndandiri kuchechi wakandifonera ndikati pari nguva yaenda zvandiri kuchechi kuwaonako chindimirirai mangwana ndofuma kusvika pamumba zveshuwa mangwana acho ndadzoka pamumba ndakafuma kuti karakacho 6 ndatopamba pawo pambuya timbo rwawo ndosvikapo wakanditi ndo zviri panapa takanonga bhegi isusu bhegi iri asi ndichada kuti zviri mudimbo bhegi iri zvariri panapa mune zvinhu zvirimo asi ndanga razi bhegi rindiri kwaChirara ini ndakachiti imi michidaidza yawo nekwachirara wauya imi watimbo wamuripo makaunzira bhegi zvishuwa wakabva wayana Chirara ndakavhunzudza ndikati Chirara onai nhauye panapa yebhegi raazi rakayomba kwenyu ndizvo here wati shuwa Sabhuku bhegi rakayomba kwedu asi zvitorishamisa bhegi taridzosa kunani kuna godi kati mune ruzivo naro kazi hatina ruzivo naroba tese tiripo takachiti tione zviri bhegi hatikatauri nyaya kisari musakizo tisinga kuti inyoka here kana ndiani zveshuwa takavhura bhegi rinova mune chitupa muine mabank card 2 muine masafe shoe muine matrousers 2 masheti ndiwo akanga ana goti akanga atora kupfeka iyena right tiripo takachiti chitupa takatochitaza test ndiani zita remwana uyu Martin Machika tikati Martin Machika uyu tiani koita undobvunzira baba munhu wemuno mwero asi tiripo
wanhu wese wakabudisa kuti Mateni uyu handiyeni mukomana akazosungira uya ndo zita rake chaichairo riripi riri pachitupa tikachiti ndo tinokonfirma sei wanhu vekudomboko kuti tizwe ndiro chaichairo zita riripo iri zveshuwa takambokoshana koshana makati mukasaka tsvakanira asi ndiro zita riripo iri right tese hapana muzondaro kana iyo godo chakatoti munhu uyu ndiye machika right tadaro takachiti totsvaga sei manye information apa pana kuti mari yobata patinya toti tikati patinya toti zveshuwa ndiye akanga ari kumhanya nemapurisa ndakazomubata mupambo wangu iniwo anzodzi yangu yakaromba kwavo ndofana mubata patinya toti uyu rapo tambata ndakachiti mupambo munhu uya machika uya akasoshaika uya mune ruzivo nekuti zita rake raizani ndopakabva sekuru regai nditaise chi nditaise mufoni mangu kuti zita rake aizani saka ndopakabva ndi sekuru ndazoona message yakapesidza kunyorwa nemupurisa saka anozi Mateni machika zveshuwa ndikati aurati mupambo radini ndazizwa saka ndiye chacho riri pachitupa sei chochita sei maitiro bata vanhu vekupi vakamachika mune namba dzacho ere wakabva nti namba chi tinadzo vatese vasesha namba ndikachisendera ipafoni pamwe vasenda namba dziya ndobva ndafona chitori pese nevanhu ndafona ndakafuna samachika machika ibva kuti zveshuwa steremuta samachika onai takati pamwe chete panguva yakashaika munhu uyoya but kwazonongwa bhegi iranongwa tiri kuona chitupa chokuti Mateni machika samachika ndipo akabva nti zveshuwa ndiye munin'ini wangu chaichai ndobva achiti saka zvakadii kuti muonewo izvi zvinhu zvatasangana nazvo izvi ndobva nditi ini ndiri kubasa para zvino ndikuenda kupi kumba chamboungadzawo nechi newedzinza bhozi handingamhanyi ndega kuti ndiye kuona bhegi chamboungadzawo nechi newedzinza zveshuwa takati zvakanaka izvi ndobva ndataurira mhuri yanga iripo yese yangati kuti samachika wari kuti chimbondipaiwa mukana ndikumhanya kupi kuenda kumba but paweekend apa ndopata tiri kuuya right takadaro samachika wakaenda umba kwavo semhuri yose zvinhu zvazviri kuvarwadzawo zveshuwa wakaunganidzanawo sedzinza ravo ndobva kuti ndazofuna the next week yacho samachika toita seiseka isusu sabhuku zvine chiwanhu mukati tomboitawo chiwanhu chedu chechi chemumusha medu saka zveshuwa vana magodhi avaramba vanondipusha seni ndiri mutungamiriri wenharaunda yacho asi masoko indaisisawo kuna ishe ishe zvakamira zvakadai ishe achiti imwe chimboteedzai nyere mamire chi ezvinhu zvacho fambai nazvo mamire zvadini zvati ari kuya musamhanye vanhu ichimirira wadini wauya saka raiti ndakamba chichofonana namachika chichifonana nawo wachingoti tiri kuya pamwedzi macho aiti isusu hatisi mhanya bhegi riri nechineso here pane munhu akagara naro here pane zvoriri kunetsa here kati hapazi runetsa basi munhu yakunonga uyu wanongawo chinhu ichi tikabatamupa mhosva here iye musununguro saka pakadaro takatora nguva ndikuti ayo inkashi shoti saka pakadaro vatakazoti muna wazofona nambuya timburwa ndo pakati tikuya musi wa 4 January indachiti mbuya timburwa nyaya iri apa mbuya timburwa imi maita munhu mukadzi zvamuita munhu mukadzi munovakorere makabereka wanini mama madito akorere nyu wauye paground apo nditaure nawo toenda tese kwani kwaishe musarangudza mutoro matakura mumba menyu ngoti ndiwo ana bambo wasara baba wenyu murume wenyu akafa zveshuwa asi ndiwo ana bambo mukamundoti mimi mindoshandisa foni zveshuwa akauya mukomana akauya akati nyeri ndauya tikadzika kwashe tadzika kwashe ishe akachizoti tidini manje tari imbomangara nyaya yekumapurisa sezvo mapurisa ariwo akadhira nenyaya iyi tiwotaura kuti tazonoka chi bhegi futi tibvati asi zvati tikuya musi wa 4 ngatichivamirire kuti waone chi bhegi pamwe pane anza ingabuda tichionesana right tagara kudaro kokoko shauti andizvo taushimira musi wa 4 wacho uyu mukomana akabva kuharare akazodzoka ati kuharare tabva tagara 4 uya asvika haana kuuya hawo tobva tandogara saka last week but 1 ndo patakati nyaya yanesai mbuya angofona sabhuku toita sei una izvo zvandiombera saka ndazoti mbuya imi mhuri yenyu ngaichimbuye kuno tiende kwashe moisa ubhirifa nyaya iyi mune zvakakwana tichiona tingosvika papi apo tingosvika pacho zveshuwa takadini wakabva wazoya komana tobva taenda kuna ishe takasvika changamiri yaibva ati imimi varume nyaya ndakaizwa pakutanga izvo ndaizwa zvefuti saka tochiita sei imi michiita kuti
ndimbotauraona samashika wacho inini ndisho ngoti maramo minotaura muizwa izvo aropindura saka ini chimbotea ndimbotaura naye ndishuwa foni yakafona samashika kadara foni akataura nani achamiro waibva wataurira samashika kati inini mukana pane zvinhu zvandinaba ndiri kuenda kuharare zvandiri kuenda kuharare mukana noona musi wechitatu isusu yanga iri friday handika yanga iri friday last week kai mukana ndizoona nabva kuharare ndichazoya chii chitatu ishe moji ndipo ati imimi muone ndi marebesa here ngoti wakomana waramba vari nguya uya vari bva mabasa samashika akazorivhesa madheti avo vakabva kuti orai changama ndazizwa ndakuchiti musi wesande ndipo ndodini ndinouya sande yapfura ino ndopa ndiyo yapfura iri ndopa ndodini ndopa ndinouya zveshuwa takamuka tese tese takuti tiende kupi kwachangamire tunosangana namashika tichikurira nhau ichi yebhegiri satasvikako takamira 10 half 10 iyo nyakulimo vanhu vachauya era ndikati arega nimbofoni ndaifona namba yavo yarambopinda padzimwe nguva ndibva ndafona ibva yapinda hapana waidaira hakeba ndofona futi hapana idaira hakeba yobva yazodaira manje samashika takamira maapapi samashika mubva wandipindura kuti hatichadiniba hatichauyiyoba pane zviniso zviripo here pabhegiri hatichadini hatichauyiba ndati samashika madaro ngenyi ngekuti matotaura kuti vanhu vauya vanhu vabva kuharare vamwe wacho mabasa saka tichiite sei manje transport ndiyanetsa here tiuyedi kokoko ndobva wati samashika kana muchigona kuya uyai zvishuwa simu ndaidara foni ndehangu saiti ndakazodzoka ndapawa nyaya yemudare mutatiri kati samashika wati kana muchiuya uyai saka hapana dambudziko imana timburu avo ndimune mutoro ende madodzoka futi mumabasa kwenyu isusu tinongoenda tatasumuka changamira wakati nyakurimo ini handisi kusumuka ndakamira saisheba asi ndiri kusimuka ndakamira semunhu mukuru uri kusvikira nyaya handiendi uko ndakamira sani saisheba ndakati changamira hapana chakashataba kadai ukafiwa kuine yamenyi koko munodini munongoenda wani hope yake ungasirani hope ngambopfeka yanu kwangu ngasi yaye usheru izvaifana zvataura ndati isusu kana munhu akafirwa akatoboti ndishafirwa hamutazika kuya usaomani munouya zvandizo asi mundorishe futi nzvimbo yangu handisiba kana parufundo wandakandmune mundo naye asi mwauya kuna Amos handizova sindikuzwa pamakumuti wati kumbosiya hake tsvimbo anoti asiye tsvimbo dai mapaterera anoti asiye tsvimbo ndati wakauya akamira hake sekuti tiri kufamba tese rai tadaro takabvumirana tikasumuka tasumuka waitotifoniwa namashika waya mapapi tikati tautosvika padombo zveshuwa takasvikapo tisina nhau yekuti isusu tatine dambudziko tatinaro takanyanyonesaba dambudziko riri kuna timburo ndio wanga nebhegi yavo saka tasvika ipapapo takadini takasvika padombo tikadzika zveshuwa zvambotaura zviya pakazomuka toti apo ndofura apo rai chakazoita nhau manje tabvapo isusu takazoenda apo ndati munyasokubatisisa takaenda kwa disi tabva but ishe mutasa mambo mutasa akangati imimi chiuyai kunoko imimi wana saomani mese vanhu vaita violence ngauye kunoko takaenda isusu tasvika kwamutasa takasvika pasabhuku wacho tasvika pasabhuku wacho sabhuku takasvika sipo azi amboenda akanga isandi kumbotandara ake zvosho akatsvaga sabhuku ndozoti wadzoka futi tamushaya anasvika zva ndiwo wangwani motika chiwangwa mutsaka right wasvika wakabva kuti atifone futi vafona akati auya munitore ndiri pakati zvosho wakaenda kumutambira aibvawe sabhuku bva achitora nemupurisa wamambo mutasa uchichimbondibriefa wanyaya yacho mamiriro yakaita wabva wabriefa na nyaya yavo ndopakuti dare rese chidini chiuya isusu tatine chisaomani naiwe kwamashika wachanga waripo vatachenda ndobva amboti vhunzirudza tii pakati povhunzira papapo mambo mutasa ndipakabva afona mambo mutasa akabva ati iwe sabhuku taurira vanhu ava kuti ngawadzoka kumusha kwavo ishe saumani na ishe mutetwa ngawachibatana waite chinhu chimwe chete ichi wagadzise nyaya iyi asi nyaya iyi munofanira kugadzisa kwakaitika zvino kana mazotadzana munosumudzana muyepi uku kwamutasa ndipotati mujeke ipapapo pajeke ipapapo right zveshuwa takafurira nehwendo tichienda mumapurisa kuti aenda kuchigadzisa motika dzavakomanawo
tabva ivo vapo kuti sabhuku abva ati ai vemarisumuka pachine chimwe chara kubva panapo mambo anotaura michidzoka imogarisane saumani namutasi namutetewa enda imogare pasuku asi munoenda kupi kusaumani right zvadaro takapfuurira zvinda remapurisa kwana rudoko mapurisa ekadawo tatifambira nyaya yebhegi isu tirione pekuchengetedzeka but wakati bhegi kana rane kuti kutaura nechiwanuka isati kunodini kuchengeta bhegi iri bai woti rakutaura katika zorisa musoro medu rogora kutaura kuti mandisirei munomu saka chiendai modini mogarisane nyaya yenyu mimi kumachiwanu cheu traditional yenyu ikokoko zveshuwa ndinofunga the foreign day acho atinogara ba awadzikisa bhegi wavo wadzokai atotogara musosanda wacho wadzikisa bhegi acho takasumuka tikadhova muri katikauya panapa tikaupira nyaya imi mungati takutora nekudombo ndakuvapawo masamani sanzova isusu mungati matsamba imi mungati sangomani nyoraiwo chii nyoraiwo vanhu ava matsamba zvinoreva ana chirara takanyora chirara nokufanira ari pano ndosaka tiri pano ndosaka tuti panotadzokerera ngepekuti muri kuti mayako mangara mabuda sorry ndabuda ngwe soke ndandati bajeke ipapo ndimuze mafambe chaka amuna kuma atisati asvika pekumangara ba zvine zvakanaka bagara yenyu apo chimbogara yenyu apo sachirala tirunodzokerera ipapo tese tirambe tikuziva because tichiri kugadzirisa ikanga yatishatira manje tese tochiona tinototaurana kuti iyo zvako zvakuda kumangara ipo handitika zvinezvi tichimboteerera zviro zvetapuwa nyaya yedu yainonyanya kuzorema maningi banoti tine munhu wabuda apa handitika chirara uyu handiti saka zvakanaka izvo tiri kutoona isusu ngezvekuteedzera chibhoyi chedu chiwanhu chedu chirutaura kuti bhegi tiri pechirara ndo zviri pamutemo tari pachirara wotambira bhegi rake atambira bhegi rake ndinofunga manje bhegi rina chirara wachachitaurirana iwo kana kuti iye ndiye achashandisa zvinhu zvirimo because chikurukuru chatadaidzirana panapa tazwa nyaya kwayakabva ndechekuti bhegi iri sachirara wakwanise kushandisa hawo zvirimo isu todaidza vana machikawa toriendesa zviri officially kupa uyu hama dzacho zvichona kuti no ndibhururu wamateni uyu ihama yamateni haana kuuraya mateni asi ihama yani handiti ndizvo ezve ndo petiri kuti timirire tindoripo papo tikanga takuda kuchihukuchunura futi manje kubva apa pane izvi ndokuti tabuda pai munzira kana takubuda munzira nyaya inenge yakuda kumangarwa takubva tatoigadzirira mwisi asi isisu zvatinogona kumbogadzirisa kuti zvinhu zvipore handiti nekuti harisi kubikirwa sadza harisi kuti nhasi ndipfeke majombo handiti zvakanaka kuti risvike kuna chirara isisu tese totangisa nyaya yedu manje kuchiifunga nekuchiigadziridza kubva vachirara watorei bhegi rawo zviri mukati dai anganzipawo machika 1 mukoma wacho ari apoyo kana muning'ina mumwe futi aiwa handizvo zvataurwa dai zvatoitwa tutotive machika burisa hembe yataurwa umu utotora hembe yako toipfeke mazvona saka hazvisizvo zvatapuwa ba tikazvichinja isusu patraditional leadership yedu isusu zvinorwadza nekuti zvinhu izvi zviri kuitwa nemudzimu zviri kuitwa nesvikiro handiti saka tinotenderwa chete kumboteedzera zvinhu zvataurwa apa chihonai ndoda kumuonesai zvimwe zvinhu zvishoma shoma noti takutoenda kopedza kuti tidaidze bhegi riuye apa ishe humani handiti mazvizwa sanyakurimwa wachitaura pasabhuku apa zvanzi ndisanyakurimwa ishe humani wakasimuka wakati ini ndiri kumboenda hangu chete ndingoriwo hangu imimi handiti ndizvo tiritesekapo mazviona akapatangira nyaya apo zvaaitawi zvakaenda kunopindirwa futi nenyika mudzimu wenyika futi iwoyo wakatadza kunoenda kunosvika kunoona machika chaiye wakatadza kusvika kunoona sabhuku chaiye mazviona here zvaitikapo zvaitika nekuti traditional leader iyi yakarasa mitemo chaiyo yatinofanirwa kuteedzera handiti zviri pachena hapana chitsotsi nekuti vanhu vakuru vakaudziwa zvekuita vakazogara pasi vakaona zvakakodzera kuti waritore variendese direct kuna machika wasiri
Chirara. Munhu anofanirwa kuendesa bhegi iri kuna machika kuti ritambirwe newe kwa machika. Chichirara. Ega asina munhu anomuperekedza. Nekuti dai paina anodiwa kuti amuperekedze uyu abudiswa apa. Handiti muri kuzoona kuti zvakajeka kaizvo. Saka tinochiti manje pari izvozvi manje. Tisati notikati mibvunzo takupinda mudare. Isisu toda kumboita kumbotedzera zvataurwa kuti isisu tibudewo futi mui. Nekuti Mateni wakatogara nesu panapa. Handiti. Saka zvakagara nesu panapa. Bhegi rakanaka kuti ribude. Rotambidzwa Wachirara. Wachirara vane zvekuda kutaura nesu kana naishe Humani vanozviziva zvekuita. Handitika. Vanozviziva kuti nyaya yangu indonomhangara kupi? Kuna ishe Humani. Nyaya yangu indonomhangara kupi? Kuna ishe Muponda. Sazvino dai zvinhu zvisina kuitika. Dai ishe Humani wakandifonera kuti ndoda kuenda kudombo kunoona machika. Haana kudaro. Chakakwanisa kuita kusiya simba rake rehushe uku kuHumani. Obva auya kuno asiya tsvimbo uku. Mazviona? Zvasiya tsvimbo zvakashorwa nenyika. Chiona kuti nezvaitika padombo nemotikari dzaitemwa dziya tikati tivhurirwe mafirimu ari kutorwa ya tinoona paine munhu ari kukanda dombo here apa. Sei tisikumuona bati dombo rarowa mota. Sei hapo sei isisu batese izvozvi zvese zvatoita panapa zviri kutopinda umu. Ko uyu munhu anzvengera papi michina iyi mikuru iyi. Mota yarohwa yadonha glasi. Asi munhu hatisi kumuona, asi tiri kuona munhu wari kupopota wakawanda pese apa wakazara. Chii chiri kuitika? Mazvonaka kuti nyika yadini yapindira. Honai madzimai vamwe vakutokwapurwa, vamwe vakudonzwa mabhachi zvimwe zvakudii, muri kuzviona? Ndo kunonzi kuya tadini tadarikira. Pari pamba paya wana baba vanenge vakutoti ndine musana pane wadarikira, pane mwana waita zvinhu zvisizvo. Handitika? Ndizvo zvaitika panhau. Saka hatichaendereri mberi ba nenyaya iyi isusu manje kuchibva izvozvizvi. Takuchiti kuna Timburwa atore bhegi atipe bhegi irorero apa. Isusu pano naishe Humani uyu nehumwe hutungamiri huri panapa nevamwe wana machika awo nemi mese muri pano tozviendesa pachena kuti aone kuti hatusi kututsira nebhambo mukati mubhegi umu, ari kungoritambira ringori sezvariri. Handiti? Iye haasi mwana. Handizvo? Anochitangirwa ipapapo. Nekuti zvinhu zvatotaurwa nesvikiro. Handiti? Toda kutoteerera futi pamberi. Asi harichaendi mberi svikiro kana bhegi risina kutambirwa nani? Nachirara. Mazviona kazvakaita nyaya yacho. Saka takuchiti kuna mai Timburwa izvozvi watiunzire bhegi iroro riuye riende kuna Chirara izvozvi. Toziva kuti right apo tagadzirisana. Vachirara wakaona paine dambudziko rinenge ratosangana naye kana nhasi chero nguwai anodzoka panapa, anogona kumhangara, anogona kuita chero chipi nachipi panhau iri kuzonobuda pai pabhegi. Izvozvi hatiwapi mukana wekuti watirambire. Isusu kwete. Havarambiri dare bairi rese kana kuwane chekutaura chinovanunura kuti waregedze kutambira bhegi. Tibatsirane pamufi wakatanga kune iye baba wanya kunuka bhegi ava nditika aenda naro kwa wacho hope dzakarota iye ndo dzairipota kuti kutanga kwedambudziko racho kuchitanga mai Timburwa waripi anditi ndotanga kwedambudziko racho tidini zoende kovhonoka manje nasuno nami nani pamakavhura bhegi iri muina kumba kwenyu nani nasabhuku alright pane mumwe futi ere wamwe waui manikisido wangu zvakanaka takuchida kudai manje maiyo imimi Matimburwa imi toda kuti muuye futi apa pabhegi apa handiti toda kuti muwirirane imimi naSabhuku naChirara zvinhu zvaiwe mubhegi umu zvioneke zvirizvo zvirimo, tione kusarenda bhegi redu pana Chirara. Uyai henyu apa naSabhuku, uyai padhuze. Sunungukai, vhurai bhegi.
Vurai begi yenyu, vurai maiyo timburwa harina izvoninoita vangenda kuti dai rotogara mumba zvedu. Dai rida kumuruma. Dai rida kumuruma makatetenwa makapera. Vurai yenyu tione zviri mukati umu. Nokuti uyu wakavhura uyu hatuna mutakurisa kitsuri musakiba uyu. Ngatione kuti ndizvo here ngoti akazvikarambika apana sabhuku zvashata. Zvese nemafoni yacho abude. Hazvibude tizvione. Machika uripiko? Sumukai umumire neapa. Mirai nepapa pomuchitarisa. Chiragerai kudaroyo mai. Ndikuzwa. Zvotifadza panyaya zvine masvikiro mukati. Mubvunzo wangu kuwani ndokubvunza. Matisemese kuri pano, masabu kuri pano. Ndikasazwa zinombo wakagara pangwane. Ndagara pana pati kwezve munhu akanga panamba rakanonga ngebenzi. Ndozodini. Ndori kuti pindure nhasi. Ndiri kwende kwachirara. Hatirambi uyu munin'ina wangu. Wakazine benzi ndiye agare nebhegi. Benzi arikutanga nhasi kunonga zviro. Saka zvikazoita ndinotora bhegi. Ndikasazobuda umbo wakazara pamasvikiro ewarubesa. Ndikashaya umbo wakazara. What's the way forward? Baba Shirara toda kubatsira mbijana. Zvamaita zvakanaka. Handiti paya tata toda kutokupai nguwa. Mabva mazvipamega yenyu zvenguwa. Chamurwadza ichi kuti musumuke pabhegi. Bhegi kuti akwende kushangu yedu isusu. Riri kuenda nhasi kairora nemwedzi riri kune vamwe vanhu kairi. Bhegi yori. Saka chimirai toda kupai nguwa yenyu yekuti titaure nemi. Toda kutanga kumbopedza zvinhu zvatawirirana nedare rese riri pano kuti toda kuzoona zvinhu izvi ndizvo ka zvinhu izvi. Zvazviri mubhegi izvi. Ndizvizi ndakavhura tazviona zvese papepa iri chete zvese zvana. Alright, takuchinyora zvinhu zviri mubhegi izvi. Kuendedzai bhegi iri uku mama. Icho chisho. Icho chiri papo icho. Mayo chima kutana na chii. Asikudzai izvi zvakabai Simuzai mayo Icho ti bhurukwa ere chii. Itrouser. So black. Simza wani warunyora. Wanenge vari kunyora samunenge muchimira simza wani. Blue shirt. Isheti ere. Ibhulu ere. Pink. Maroon shirt. Alright, aiona. Oya ichipiri iyo shirt inde toiti color ipi shirt? Light blue. Pane futi chimwe? Safety shoe. Toyo ifuti chimwe? Phone. Une chimwe futi icho. Pane chimwe icho. Trousers. Ngere rudzi blue. Toyo akabhande kapi? Kamucheka keri. Wone kamucheka ke brown. Izvo zvetasiya hat. Mapara mangani? 1. Ndakaona iri. Alright. Chii chimwe zvemafuta, mune mafuta ari mumagaba umu. Ayo maidi pane chitupa nemakadhi ekubhengi. Pachine chimwe Afrocom nenhingi zvakanaka tazona nebhegi racho.
Right. Chitirongedzerawo zvinhu izvo mbegi umu zvese zvakaita. Yeah. Tora izvo zvese nebhutsu dzacho. Zvazviri mupepa iro zvidzorere futi mupepa racho mamwe nefoni nezvima-IDs izvo ngazvipinde futi mupepa racho imomo. Zvoiswa zvakadaro zviri mupepa racho. Banako, ako, ke line ako. Kakwa. Alright, regai ndi. Ngati batadarika, mirati darike mba mapinda tadarika ipapo. Isa hapa mai. Alright, regai ndi. Sipa hii nyupo mai. Regai ndibvunze ndipindure kana kubvunza kuti mati imimi zvikazooneka zvisizvo tozodini imimi. Saka mubvunzo wangu ngewekuti dai muri imimi makaitirwa izvi aikona umwe munhu ba, musatorenga kuti zvakaitirwa umwe munhu ba. Zvakaitirwa imimi sachirara kundiwo zvaitika. Munhu aibva abuda aitaura zvekutaurwa izvo tazwa zvataurwa apa maiita sei muri imi mune munin'ina wakaitirwa izvi maidini because isusuka panapa tati hatisi kutonga nditi tati isusu toda kuzwa zvazobuda zvikataura. Saka wataura umwe musi ndiye wanyepa ndiye munozondoonana naye hazvisi isusu. Wataura kuda ndiye wadini ndiye wanyepa kana kuti pane zvaataura hazvisiri kuna Ishe Sahumani, hazvisiri kuna Sabhuku, hazvisiri kunani, zviri kunei kune wazvitaura. Isikarega kutaura kuita zvataurwa nemunhu mosainoita yani yedu isusu. Tinofanira tabata nyaya isi yedu. Saka nyaya haisi yedu. Imi munozoenda kobvunza kuna waita sei wataura kuti iwe wakazvitaura zvaita sei. Pamusoro enda ubatsira ipo papo tiende tichionesana handitika. Toda kubatsirana. Bhegi ratiri kupa iri sachirara iri handitika. Musaende kunogomera ba nebhegi kutsindira naro mukasangana nezvamunosanga mungoti zvanzi ibhegi. Izvi tiri kuita tiruzviita pachena izvi handitika. Tikudzokera uku handiti mazona Ishe toda iri clear. Musatenderere Ishe musatenda futi wanu tonga nyaya. Ini magara papo bude shaire ushe ekutenga nyika redu ni mserefu tonga direct. Hamna kutonga zvinhu direct. Imi muri kuti iri bag beyang bambo bag iri rakanongwa ngemunhu wakadza kunonga uri kurwara ngauya abudire kuja sikiza ndetaka anditi mbudzi kadyatere pale wano baba ine kudzikirwa imwa godyoyo ngauya abate bag iri asare inde bag kune munhu akatotawa shimbo mirai mbijama kuti mungataura kuti sinotobuda apa iyi masikiro tinaziya na baba kwetino vesu zachara kune masikiro
ndati bhegi rikasazoroka ari munhu kwachava kwarai munhu but unekapuwe bhegi munozodinishe nhasi wati anza akatiri pano munoita sei godhi akarota munhu akanzoenda pa ndati munoita sei gauya atore bhegi ape munhu ana chirara akawanda ichadere wati anza kuti bhegi iri godhi tikazoona asiye mateni azobuda mateni straight ngabosiyenisikalaye uyobudzimwe kodo no that ngauye godhi anongedze munhu akarota kuti ape bhegi pamusoro imi mese muri wairi tigarirewo apo chimbotigarirayo pasi apo muri wairi apo masimudza kuti arurwara bhegi munhu amasimudza kuti arwara zvataura kuti mai vake ndo vakauraya baba vake ichokwadi endai mombogarirapo vakauraya baba vake ichokwadi matotonga mubhegi matotonga matopa mubhegi matotonga ndotonga kwati ndatotonga kupunura murutonga nyaya iri opposite yakawanda insikire mati nandimuzivi shikira buda buda mwamubvunza mati godhuro muzivi andimuzivi na manero akachika andizikana mirai chimbomirai order please order imi mwana chirava tikumbira kuti muende kugara komai muri apo endai mogare apo mati ina antomuzivi andiziva nekabachikana kana umwe ndinomuziva ari machikwa chemadhodha svikiro racho ngaribude vanoti godhiwa ndakahamba pako tikadai handizviereva kutosvikira unobuda seri kwemba kwati ndakavarawa ndigodhi because of my name zita rangu rasipa pakawanda edi ndakandiri kurumba pakaitike zvinhu ndakandiri pamba murutonge nyaya munhu akasiri kumba kwacho pakakaitike zvinhu matonga kana muchijajiuruta amuna uruta amatonge nyaya godhikadzokere paka bhegi rotaura kuti chirauya nditori indoda kumutswa ngebhegi machika kana zuva randakarara zvakashata andinaichimbogarai pasi titaura nechibhano chimbogarai pasi apa murutoaamuna kundipaexplain option umurupe jaji muda akunaotonga simurusaka kuti takudzokerera takumbodzokerera miranyi amsore toda order panapa tapota takuda zvine order handitika hatisi kujanaba handitika taya panapa tofana kuzwa munhu ngachana umwe namumwe makada makuta kunga tiri kujanaka aiwa tisadaro ba ngati zvine order panapa ende munhu watirukarira kuti anga arutaura nesuka panapa munhu watadaidza imimi musarambe henyu muchiripindura tazvona mune simba stereki rakawandisa ngariwandirei kumusha kwenyu ikoko musingariwanziri kwatiri kunoko munoriwanzira kumusha kwenyu isisu tati hatusi kutonga tiri kuenzanisa nyaya kwakare nesvikiro iyi munhu anopenga mamusimudzirei apo kana risvikiro rutaura chokwadi mamusimudzirei tiusiyana ngauye tasiyana muruzoona roti magurisira nyaya nekuti godhi wamurutaura nemitamuti tichamudaidza handiti titese munoteerere svikiro 1 plus munoshanda nechinhu chimwe simbomirai bhegi iri kamamba iri kusara pamba pachangamiri kana iri mhosva ngaindisunge toenda always kwese kwemusungo titeneka tinoenda machida ini am free ndakasunga aidha madai dzakananganga because masvikiro aka anobudiswa futi nen'anga dziri kwanganga dziri kubudisa masvikiro akauraiwa we do that ngatitei izvozvo ina mhuri yacho komachika kandizi machini and ndakandisikumba pakaitika zvinhu zvoi ndakasvika zvinhu zvaitika amapast tense handika then mwautanga uspecial on top of what ngenyaya yekuti chiwaiwai appoint me ndakandiri kumba here ndandiri kwere
muri kwa mutonga one side ndakati sikumba dai mandibvunza kuti wewe iyu pakaitike zvinhu ndaku explainera ndakati sikumba mukoma wangu ndo mazuva agurwe gumba ndii ndakagara mukoma yemuhospital long time mwazwa machinda ndichiuye kumbai ndichisvika zvinhu zvaitika before kwakuzi ndii ndacheka munhu inini saizi yangu ndocheka munhu mukaona kuri kuzindiko kuri kutaura mateni wacho kuti ndokwenda ndakasungirwa inini ndinosimudza mateni ini saizi yake ndamusimudza here mhando yetakamira and ndiri munhu akadaidzwa ndi kuzodaidzwa kuti ndatosvika before day ndasvika manheru ndararama kuseni zoti tekumanheru kwaudaidzwa uye pano pane munhu wendaona akazvisungira handingakwenda ndega takasvika kwatone amwano 3 already handika tikasvika ikoko pakafonerwa sabhuku pakatorwa access yekuti munhu wenyu awiki saka waya murongo chimbomira henyu noti hatisotonga baa ndokuti tatadza kuwirirana murume isu tatadza kuwirirana apa takonana kukonana munokuziya imimi neni takonana always muri funga matenika kana ari uri kubuda nezviro kwazvo uya undidzipe kumba kwangu shamwari I'm free kutundura wazwari mate handikuzivi handina takamboonana takaonana here kuonana and iwo unondiziya here takaonana here papi kupi handinobona matona handizi ina handitomuzi anoko machika mumesa hapana kana hwano ndinoziya kana umwe ndanga ndisiri pamba ini ndakasvika kumba zvinhu zviri kuti zvatoitika izvi kwakutoya semunhu wezvinhu zvaitika munharaunda kwenda ikoko kwakutoura that option yemuntu akuti azi iwe godichirana atore bhegi because benzi rakarota kuti godichirana zvataura kuti babangu akaurawa ndimai akasvika mukomba mwazvizwa kumba kwangu izvozvi benziro riri kuvhure rodhi mumunda mwangu inini uri kuvhure rodhi ndito mai anozoreme kutakura babangu akarema kutakura uremera anotakura kune rodhi kwenda izvi munotone rodhi iri vhura godwa chena ini ndo respect kuti munhu unorwara andida imwe mwakutotore munhu unorwara kuti total flow inope judgment ini matida mani makandinyoreresa mani sinini for judgment to give me judgment makaya kundipe judgment inini why you makanditi investigate mamona ngawe plus is why mapurisa akauye kuone pane uri pamwe uri paka ngachinda taurai zviri normal matinonga akabaiwa pai panga asina kana bonje kana mapurisa akataura postmortem yakaita toda kuiona matinhana mupurisa akauya kana kozvita mapepa ese ari kumapurisa chiro chitonoti chibude icho chigodora unoti simuka shikiro bata nhanga ari panapa ngaribatwe shikiro tine postmortem yemapurisa munhu akabaiwa kako nebhemba racho aiwa wati ko judgment yabva kufe chirara chimbosimuka mbishana ipapo iri kudaidza kuti manje manje bhegi ndiro hata azvinangisa zvanangiswa nemhayo zvirimo zvese zvirimo zvese izvo taataura uchiita manje nebhegi iri kai handiti paipai pekutanga tabhatiri tese zvakanaka mumashure umo nedare rese apo tiri kuwirirana kakudisisa hatibudi bamurodhi inenge yataurwa nemunhu unonge abudirwa handitika saka zvinezvi nyaya yebhegi isisi hatisati tabereka wanapa anokuzviona mai takambofunga kuti mabhegi ma100 mozi mabhegi takaenda kuruwangu wakati mabhegi angoguma pa180 anokona ewana wari muunifeti wari mapesi wese anonozvizwa wari muunifeti wese ari mu180 kuseri kwe181 haaendiyo banitonibhureya anonozviona saka ndio pakazi 250 inini inodambira pamusoro sekuru pamusoro sekuru maredi haisi kureba pamusoro sekuru sabhuku mukuru maredi ekutanga ari kuita $18 wamwe iri kuita $7 magarden boy $7 magarden boy $18 wari kuright industry hani kuzona $18 wari kuindustry yevi industry baba basekuru mai iri kuita $27
unoziona manje. Saka kune wana wakasimudziwa waane covering, wane magiredi, kuti wamwe wangoita zvemoto, wangoita 29, wamwe wakuita 33, pa 250 rafuri yemurungwani unoziona 250 iri muna Major Street. Ani muzvizwa ina Major Street i 250. Mota ndiro kutengesa ndibazi aneba akaura zvemunhu nengazi yangu mukotanjira uriko uri kunyika ino yese wari pengozi sorry inini ndokutsvage mari ndokuishaka kubatsira vakaura zvemunhu nengazi yangu andisina kuraya. Saka pamabhegi yacho manje takagara pasi tibva tafunga kuti vanhu vari kuitenyi, wari mukwizi dziri kubereka ndidzenyi, sahumani wazukuru ndidzo kana asamaringa ani uzirwa ngekuti wari kutiwerengesa mabhegi saka manje chizwai pamusoro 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 izvozvi tasvika pekudini manje, tasvika pekuti nyaya yedu isisi inonga yadini yaperera panapa. Saka zvatiri kuti chimbomira godi chimbomira. Saka tese tazvionaka zvaitika panhau handiti isusu tateedza nzira tabva tasvika pafull stop ngepagumira nhau yebhegi handitika. Chirara wataura kuti handitambiri bhegi, zviro zvamuri kutaura izvo kunyepa handiti ndizvo. Ndo pachitanga nyaya zvemanje apo yakuchita manje uchitongwa manje zvawaruda zvekutongwa maningi izvo nekutonga vanhu izvo wako uchidini manje yakuda kumhangara nyaya yawo handitika. Nyaya yawo yakuda kuchimhangara apa nekuti Chirara wataura kuti bhegi handitambiri ba ngaridzokere pana Timburwa. Musanditsinhire henyu banoti zvese zvandiri kuita handina simba, handina pisi yemunhu ari kundipa simba ba, nyararai. Teererai chete zviri kubuda panapa noti tazoona zvinogona kuzokonzeresa kune vanhu. Saka isusu takuchiti manje Timburwa uripo here apo? Timburwa ngaamboye padhuze apo, ngauyai padhuze titaure nyaya yedu iyi tichizwisisana tichitonobatsirana panapa noti izvi zvinhu izvi zvatoramba izvi. Waramba munhu kudayira zvabva kune svikiro kune zvabuda munhu achitaura handitika, handiti muri kuzviona kuti waramba. Saka nhau yapanapa manje ka nyaya yenyu iyi yakuda kuchimhangara iyi kuti inosumuka kuenda mberi handiti. Yakuda kumhangara nyaya yenyu kuti Chirara nemi nyaya yenyu itongwe, because isusu zvataita pa zvamazwa tichiti uyai matauriro atatoita patati hatitongi papa hatisudai papa zvese zviri kutaurwa zvotogona kuzvipindura, asi hazvisi zvo zvatafambira. Hatina kuya pano kunobvunzwa kuti akauraya munhu ndiani, hatina kuya pano kunobvunzwa zvaka isusu chekutanga chatawirirana ndechekuti mudzimu uriko, svikiro riripi futi riripo. Saka zvakutaura kuti imimi vana Timburwa handiti makufanirwa kumangara nyaya yedu yebhegi renyu iri tobva tachigara pasi yochitongwa nyaya yenyu inonga yane zvakakwana. Tazviona zvatadoda kuona isu tatozviona, taziona kuti uyo Chirara une hama dzake dziripo dzimwe dziripo apo idzo wakoma wacho wakoma wachirara wabuda apo wachitaura kuti hatitori nekuti uyo munin'ina wake vangati oraiti ndiri kutora tichiwirirana oraiti saka toti iyo yatopera iyo
yatopera nyaya pane apasina vaticatomboti pave nemunhu ane chekutaura ba tati nyaya yedu isusu yabva yadini yabva yaita full stop ipo papa yakuchimirira vanomhangara toiteerera manje kuchibva ipapo tida kufamba sei tochichiona vanoramba bhegi woriramba vanoyana natsika mutanda wavo wouya nawo vanomboenda kana nekumozambiki woenda bhegi riripo isusu hativi nemasvikiro inozoserwa kuna humaneri unechekutaura here apo samana kuti handine zvekutaura aiwa ngaimhanga runyaya handipe munonzitaura pakare kazviro zvinhu saka mimi makubata bhegi makabata bhegi mimi makumhangara nyaya yenyu mazviona zvaitwa pa nyaya yakuda kumhangara handitika nyaya ngaimhangarwe nyaya yenyu tongwe zviri fair zvitori pamutemo yacho chaiyo zvese munogona kumhangara kana uyo unogona kumhangara kana kunoku even today zvese zvamadaronga munoronga ndii muri pamesana timburwa makakwana munoronga zvinhu zvenyu toibhuka totoinyora pasi tobva taisana tobva tatotaura toona kuti dheti ratingakupa ngeri toungana futi sazvizvi nawo iwawa handii ndo zvinhu zvatingatoita kuti zviitire isi tada kuti tizvishande mashandiro atinoita zimwe mazviona zvaita apa kumonyoroka kwaita apa saka vamwe vacho havasuwirirana nazvoba saka shamwari vakuedze ndanokumbira kuti bai tambofunga iro patiri nokuti tarapa tine bhegi kati tiinaro isusu kazvo tirambe tine bhegi iro atombotara kuti ndiendese vakazvo saka tirambe takarichengeta isusu hazviti tirambe tinaro apa munoramba makarichengeta bamanje chimbomirai ndakanganisa ndaiti sezvo kwazi mbudzi kuberekera paruzhinji kuti ione kutandirwa ambwa handizve ndaifungidzira kuti izvo wekwatimburwa wauya nebhegi bana apa pamberi pedare rachangamire mutetwa zvaa zvakadii kuti wekwatimburwa wari kumhangara nyaya yavo yobva yaita kuti bhegi robva rasara pachangamire panapa nyaya yochifambiswa nemutoo wayo wekwatimburwa wamangara and then ava vasingakanidzani kuti uyu achitaura uyu achitaura zvozosanganwa musi umwe chete parinenge raakupinda dare rachangamire bhegi robva rabuda pachena kana paine mafikiro ari kubuda sezviri kurehwa zvobva zvabuda futi pachena kusanganisira nevanhu 8 waya vari kutaurwa pakubuda kwefikiro zvobva zvachioneka kuti zveshuwa zvakaitika munyika yegombi zvochioneka kuti zvofambiswa sei mhondi dzobatwa zvakanaka zvosara zviripo zvizwa zvemuri kutaura asi hazvidini bamanje hazviiti ba zvatoda kuti tiite ka vakuru vakati iri kure inosvitsa handiti ka bhegi iri nenguva yatoda kuripa nenguva yarakumhangarwa kuti nyaya yaro ribva ratongwa ka inenge shoma shoma pane nguva yaragara ngoti bhegi riri ane 3 months handiti saka hatingarityiri nesondo rimwe ba handiti ka saka zvatisikarityiri nesondo rimwe baka
paranga riri harinombonga rine dambudziko ba asi rakumhangarwa manje kuti ritongwe handitika pamusoro iyi tautodhizisana asikukaoshamwa ngatombere ngatikweze maoko handiti panombotisira muna matoya atisira muna matoya ngai saka satimburwa chimborichengetedzai bhegiro tione kupedza zvedopedza kwani zvakanaka nyaya yanga yasara pakati penyini nashe Saumani zvinozvo tasvika taunganidza vanhu taunganidza vanhu vekwa vane munin'ina wakashayika vana machika wauri pano ende wakatimburwa wari pano wekwachirara wari pano handisombowapa mhosva wekwachirara kandiro pani asi chii chakatoitika akanonga bhegi mukoma wangu inini saka zvetaungana kudai so bhegi harisudzoka kwatimburwa ba bhegi rino sinzi imi makanzi mutungamire muchienzanisa isusu newekwamachika newekwachirara wachona bhegi ringa rava mumaoko mamambo kwete mumaoko matimburwa nekuti petasvika apa ndima kuita kero kuzva kuti chafamba sei kusvika kwatiri tasvika ikoko ndimi muchitungamira sezvakataura mambo Mutasi akati imimi titungamirirei zvoreva kuti mutoro uyu mazita ini ndoda kuti nditi vanhu vekwachirara nevanhu vekwatimburwa ndimi muri kupunhwa kuti mwakauraya munhu handiti musabvuma ndimi muri wairi ndimi muri kunzi makauraya munhu ndokune bhegi miraiona hanhingirikini saka zvinoitika ndezvekuti uwaidheti panapa rekuuya munyaya pano paishe Muponda muine bhegi irori yauya mudare kuona wakaenda kwamambo Mutasa kumatare ekwamambo Mutasa kunomba kwanzi imimi mhuri wari kupomerwa kuti ndii munoziya mafire emunhu newekwamachika munobva mwanzi ndimambo Mutasa mese muri watatu kudai panzapa pane unobatsira mwese mubva mwapedzerwa ipapo muzva ndikutaura musashe zvetinotara zvinezvi mwane nguwa nebhegiri wekwatimburwa mwane nguwa muine bhegiri imimi wekwa ndii murupomewazi muri wairi babani musati mubaizwa ndikutaura panapa nyaya yoya mudare pamambo Muponda paishe Muponda panapa yauya paishe Muponda ishe Muponda hatisi kuti unoipedza inzira chete kuti mupfuure yobva yaenda kwamambo Mutasa mambo Mutasa ari kuitonga pane paanobva ati mhuri mese muri watatu budai panze pana chiremba uri panzapa zvabuda ipapo ndozvo munotambira hamena kuti chemuri kakawadzana apa chisiku pamusoro ndabvira ndisina kumbotaura hangu asi kunyarara hakusi kupusa ende hakusi kuziwa idzi nyaya dzingakaindipi neipi yenyaya takadzidziswa 2 years ndimujaya mejasiri akutonga marepu cases uko uya wanhu wakadzidziswa nyaya nemunhu uya inini ishe Chikomba mfana agadzwa manje kwamandeya uyu nemukadzi wangu kana ari pana sekretari wangu 2 years tichidzidziswa ndimujaya nyaya haipi munhu kuita kuti anzova nyaya inotaurwa muchitaura mukusvikira munhu unozoti wazviona sei kwabva ati yashuwa apo ndapaona atobvuma nyaya yake kwakuita zvisina problem nyaya haizi futi mangara panapa tikotokuningisiti how can you force someone to mangara to you iri bhegi iri harichaendi kogara kwatimburwa kana wakaenda nesu kwaruda wanozviziwa bhegi harichaendi kogara kwatimburwa bhegi rakufanira kugara neinini ishe harina chinombondipfukira bari ngoti handina pfumvu
namachika ba anditombomuzivi kana muti wacho wakati mwaka andiuziva sabhuku wangu ndiye aita zvinhu zvese ini ndakazopindira pane zvinezvi kuti no ndodombotaura namachika kwakutaura naye kwekuti no ngatiende kwamachika tinoona sabhuku wacho totaura machika kuti ngatitsvage zviri kuitika pabhegi iwe neni ngatitsvage zviri kuitika pabhegi kutsvaga kwete madzimutangaraba kutsvaga ndo zvandaida inini tibate the right person akaita zvinhu zvakaipa kwakuchinditira noise kwakuti ndasiya tsvimbo kumba ndinopenga rini ini ndinopa judgment that's why I have this one asi ndoziva kuti judgment inopiwa panguva yakati saka ndaramba kuti apana kuti no mati andidareba uye mutange mamangara how can you send someone to mangara to you gentlemen ngatonge nyaya tichita zvinoitwa nyaya inogona kusungisa njoka inoya muchokochi ndo zvakaita nyaya idzi inyaya yakaipa iyo tutaura pano ikabata chirara it's right zvakanaka ikabata machika wacho it's right ikabata timburwa it's right right way murozizwa mambo wakati nyaya ngaitongerwa kwaSahumani ibatane Muponda naSahumani kana watonga nyaya wari kwaSahumani zvinenge zvabuda kana zvaramba vanozoyasitaura kwamambo manje because nyaya inotongerwa payakaitikira haikona kuti nyaya yaitikira kwanyamaende kwakuenda kotongera kwaDC what I did munotonga nyaya payakaitikira todaidzana manje mukona sei ngatigatikira tobata nyaya yakanaka izvi nini handina kushora ba ndo mutongero wenyu asi nini ndiri kuti mabhuku ekutonga hamuna beshe Gumbi masoko enyu tiri mazwa ende mukatarisa nyaya inge ichinzi inoenda kwaSahumani kusvika pamusoro ekandaa kutaura kusvika zuro ndofunga kumanheru kuma4 o'clock tatanga togadzira rwendo rwekuya Umani semataurira tambokuita patakuonai but nyaya painenge ichifamba tinoda kuti tionesane zviri pachena Muponda haana kukumbira kuti nyaya iuye panapa ende hapana chatingakumbira kuti nyaya iuye panapa taitoda kutouya kwenyu kwakaparirwa mhosva saka vanhu pane vanhu vakareza masecurity concerns zvekuti kusunu wokune ise security yakatipfuura aiwa zvatutaura hakusi kuti yakapfuura tiri kutaura kuti murisheka nyatsai kunzwisisa kuti mapatizi anenge achida kuonesana nyaya kuti iende ndosaka chitsvagwa inonzi neutral ground ndosaka tachiti tiri kuisa izvozvi kuti tigadzire dare repaneutral ground toita tese nhasi hapasi kutongwa asi ndiri kuti asi mapaona kudai kuti tinokwanisa kuonana mangwana kana any day before nyaya topanana mapepa enyaya yekuti anofamba so saka ndati ishotwendi ndiye aifanwa pathis judgment judgment yacho yatongwa nani nyaya haisi judgment imimi ishe regai ndakumbodzokera mumashure mbichana imimi ishe mune mapepa ekutonga imimi ndakudzokera mbichana kwemhuri handitika munawo imimi mutemo unotaura kuti mombe dzemunhu muno mugari wemuno mudzika ya uko chimbomirai changamire mirai zvemurida kuita changamire musadaroba musaite izvo muri kuita baizvo ishe imimi ishe maratidza kuti munhu akakufundisa iyeye uyoka pane pamusina kuteerera achikudzidzisai handiti pane pamakasiyirira musina kuzwa ngatibataisiye orati pana ino nguva taakukumbirawo munhu ambotipawo muna matouya handitika taakukumbirawo munhu ambotipawo muna matouya taakukumbirawo muna mato tione kuvhara vanhu vafambe zvakanaka taakukumbirawo zvemuna mato tione kuvhara vanhu vafambe zvakanaka chimburwa nechikumbiro chelast announcement yekuti wada kuti zvoannouncewa zvisikana ndiSahumani wati
bhegi rako rinokuvachisa ndauzovatira kumazimambo saka taurai imi ndiyo unotaura taurai tizwe pamusoro ichanga miri ndafara kuti vokwachirara tinawo pano tafara futi tukomacheka wari pano takaona navo last week anawa nevese vatikuta chikumbiro changu ngechekuti bhegi zvirubva panapa especially wokomacheka ndimune muningina akashaya nesu zviri kutotirwadzawo bhegi rake remwana wenyu ndiro riri bhegi harisi kuchenda kwatimburo bhegi rakuenda kwamambo Sahumani kwachief Sahumani isusu tiri vana waSahumani tinogara mudunhu ravo saka kana chinge tanonga chinhu tinochinisa kumukuru wedu mukuru wedu achitsvaga muridzi wechinhu ichocho icho ndo muprotocol itoteedzera saka bhegi rakuenda kwaSahumani kana paine zvese zvichagadzirwa kana nyaya dzichafambirwa bhegi rakachengetwa naishe wedu nechakamiri wedu ende zviri mubhegumu zvanyorwa pasi kuti mune chakati chakati mukazoona pane chisipo totobvunza mambo wedu kuti kuzvinhu izvo makaisepi isusu chatakaita vanhu vekwamacheka dakumukumbirai inini makatirova zvisikaiti ava vanozvizivawo ende mota yemakapwanya iripo isusu zvetakaita kwamacheka ngezvekuti ainongoma zhanji kwakusangana nebhegi riri mumapaipi kwakunonga kuti kochiichi takangotuya kutite inonzi lost property file nandika takanonga bhegi reni tikariona tikakuzivisa kuti bhegi reni rakamira kadederai kunonga chinhu hakusopara mhosva kunonga chinhu rudo rwedu isu wakwamacheka hatina chakaipa nemi kana izvo pamakatondorova soka penda tomona takufarirai ngati muri pano kunonga chinhu hakusi kupara mhosva ndaita kuti chisvike kwamuri zvakanaka imo chitsvaga kuti okay chinhu zvichauya ichi munhu akapara mhosva iyi ndiani mukabata isu tiripo mambo wedu uripo kana mabata umwe mabata aiwa mupedzerana naye iye mudzi umwe wabuda apo dai wataura kuti watimburwa takamubata mune chekuita nekuda kwemwana wedu aiwa tiri pano saka nyaya takatofirawo tiri tigadzise zvinhu zvakarasa zvisvika mumaoko menyu tiriwana sabhuna na chifu wedu takatofira nyaya tikatobundwa mumota ikaparadzwa hatina kana anything kuti pane zviri kutinetsa vamusambota tiri kwazi pane zviri kunetsa pabhegi ipapo isi bhegi ari kumbotinetsa dai pane zviri kunetsa mudzimu wenyu wabuda mudzimu wabuda apo wataura kuti ndo tiri kunetsa mumusha wamatimburwa hapana chinhu zviri kunetsa wamatimbo tigere zvakanaka chete mhosva yatakapara ndeyekunonga particulars asiri edu deruti kuti anozvitanonga rikidza tiendese kwaridzi wazvo zvino ndo mhaka itapara isusu saka tiri kuti kana chakuzodiwa chinhu icho chiyachi maakuchitorera kuna mambo ani Sahumani isusu mumaoko medu tirubvisa izvi kuna ishe Sahumani tirubvisa izvi tiisa kuna Sahumani kana paine zvanetsa zivai kuti imiwo kwamachika bhegi riri kuna ishe Sahumani harisiri kwatimburwaba tikukumbirawo tafara iri kuti isusu kuno katipondi vanhu muna mamurori akwira apa vanhu vanongofoti bebi tichapuhwa hatiti mukarowa todzosera tinotodzikama zvedu totokumba rimwe dama nekuti takatorongeka ndatine nezvehundo dzirumuka idzi saka kwamachika sure mutiregere pane zvemakatifungura kuti kana pane zvemuchitifungira nezvemakatifungira nezvamurifunga izvozvizvi wane nyaya dzemwana wekufa kwenyu kwamachika ndaona gogo wari papo akatinawo nanzva dzenyu yakagara uko zveshuwa kana takatadza kupinda musha menyu zvakanaka patakasvika pamashops isusu hatina kana chigumbu nemi makatotirova nyama inopora asi kuri ubva nyaya nekweri kuenda muri kuziva vanhu venyu muri kutsvagana navo muri waziva pamuri papapo muri kutoziva kuti ava ndo totsvagana navo makatogarisana nditi saka pedzera nevanhu venyu isu chenyu chetanonga taisa apa chaakubva apa chakuenda kuna mambo wedu tatopedza nyaya iye muningiri wakufa uyu ngaasiyana nefemiri kwatimburwa anonzi tafazwa Martin machika yeyu ngaasiyane nerudzi rwekwatimburwa nechokuita nerufu rwako
chedu chetakapara kunhonga kuti chiende chisvike kumusha kwacho ndo mhosva tafira chete ndo mhosva yaparira mota inodhura mangatemai ida kugadziriswa takafirei hapa chetakafira tukwaresi yedu ukuziva nongerei ini taifanira kutozvitenda kuti wai bhegi rakanongwa zvatorerutsa kuti nyaya yemufi ibude pachena hambuna kupaona pakona iroro maonawo kuti wai kwatimbozve shodei wakauraya kozvo wakanonga wai wanonga mwana wenyu arototi dai ndatobudawo ndonyaya dzangu dzakutakira pabhegi apa but maakutirowa bhegi rikuenda kwamambo samachika bhegi rakuenda kwamambo ndikwenenge riri kana paine zvinesa toiti kubatana Ora zvakanaka mazvita. Regai penguwa. Regai penguwa. Tikotamise uso hwedu tinamate. Muzita renyu Baba nereMwanakomana nereMweya Wera. Ishe wedu tichiri pano, Mwari wemasimba ose ndo pamatitendera ndo patasvika. Zvataurika Mwari wemasimba ose tinoziva muchapfuurira mberi neurongwa uhwu. Imi ndimi munozarura. Kunyangwe zvakawanzika hapana chakawanzika kwamuri. Tinotenda Mwari wemasimba ose kuti muchapfuurira mberi muchijekesera wanofanirwa kurerutsirwa muchitendera kuti wasvike pakurerutsirwa. Mbiri yose ipiwe kwamuri wachafamba nedzimotokari. Chengetai mukati mwemigwagwa murwire vose vari muhondo dzimwe dzisiri dzavo. Tanamata Baba panguva ino tichidzosera mbiri yose kwamuri. Muzita raMambo Jesu tanamata. Amen. Ndiri munhu basa. Saka no problem. Uyu Martin, Martin, ndakomuchengeta kwashe. Kana ndakamushaishira inini, ndomakatiita isatina problem ya Martin. Makatinira mahara. Azvita here. Nyosa macho. Teach Catch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora,